Hello guys, hi guys. From Facebook. Right. Um. Oh, okay. Ish, pana baba. Sorry guys. Right. I thought kuti maybe tichange tine show one. It's like vanhu vari kunisendera mamessage kuti tine nyaya dzedu saka ndichangodzicombine ngambomira. Alright, hold on, imbomira. Yellow. Right. Okay guys, sorry guys, mamessage acho haasi kuzorora kupinda guys. Vanhu vari kuda kutaura nyaya dzavo, vanhu vari kuda kuburitsa people. It seems as if people, they've been bottling up things for quite a long time. Saka mukaona ndaenda pafoni mondiregera, muri kuona mamessage ari green aya, muri kumaona aya ari green aya, muri kumaona aya. Vanhu vane nyaya dzavo, vanhu vari kuda kutaura nyaya dzavo. So yeah, ngativapei mukana. So because it's like vanhu vanga vashaya kuti votaurira kupi, vanhu vanga zvinhu zvacho zvakaoma izvi ameno ikoko. Right, dedzai vamwe guys, mukauya ka guys ka mukakurumidza kudana vamwe ka ani muri kuzvinzwira. Okay, Twitter. Right guys, maswera seiko manheru kumatima nenyika. Ndichiti ngatisanganei pachirongwa chezvaranhasi, ndichiti tiri pachirongwa chezvaranhasi guys. Tine guest yatinayo pano yakati yaonawo vamwe vachitaura nyaya dzavo guys, and then she came to my inbox ati Simeli, inizvo zvisoka ndiri kutokonewa. Some people, most of the people vari kumafashion police uku, they know this lady. Anyway, dei anga siri pabasa, she was going to video call ndokutaridza face yake, but I actually put the real face yake because she said she wants to heal, and the only way she can heal ngaadi kuzviviga, ari kuda kubuda yeke animaona. Saka picture yandakanda yaya, that's the lady animaona. Vamwe vanomuziva achinzi Umagolide Tekla. Umagolide musikana wefashion, she's the queen of fashion, right? Anochena musikana vari kumagroups efashion kumafashion police vakadzi, fashion police varume vanoziva mukadzi uyu. But little did we know kuti nesuwo akasangana nezvinhu zvemabhisi zvakadi zvanga zvakafanana neizvo zvizvi, akasanganawo nezvinhu zvakadai. So even pakatondifonera chindoda kutaura nyaya yangu, I want to come on live. Ndikati kuda kuuya palive, haina live button. Akati no, I don't mind, picture ndovhara here. Akati aiwa ndoda kutobuda yeke because ndagarisa and this thing is destroying me, zviri kundidestroya, and I'm so happy kuti makatanga program yekuti takwanisa kubuda pachena tichitaura. Saka ndikahaida animaona, it's like ndichiri kuhaida my feelings inside of me. Ndoda kutobuda yeke. I want to beat this thing, I want to beat the anger that is in me, because ndiri muna nebitterness, right? So anyway, andisi kutaura nyaya yake.
munhu achazvitaurira nyaya yake semazuva ese. Handika imi munonzwa nyaya yemunhu. Imi chamungangoita panapa ka hanzi I know her naBrenda. Yes, most of you guys you know her. Hanzi uyu wokuchena uyu ndomuziva. Ehe, iye wokuchena uyu anowadzotsera murungu so oisa pakati iye omira pasaidi akakopa anonyatsa kukopedzera chako murungu chaiye zvobuda sezvazviri iyeye wacho iyeye. Hanzi hapana saundi ingawana. Ayo sound ndiwo wega usina Edrin, vamwe vese masound vanawo because dei panga pasina sound dei ndaonawo vamwe vachitichi hapana sound. It's only you ari kuti hapana sound, so maybe you should restart your phone iwewe pachako. Restart your phone iwewe personally. Ndokumbirawo noise shoma kukicheni please. Kana zvanisa munozopesa zvamuri kuita henyu mangwana mungogadza. Handika right. Imi mchamungangoita guys deidzai vamwe tatopinda mu300 kwasarigwa 10 people tipinde mu300 then tibve tatanga. Hanimaona azvibve pano ndezvekutomwa energy drink. Ukasatomwa energy drink lukozoti mai mwana unopera uri iwe. Pano ndepekutomwa energy drink pano because vakomana ndave ne3 days ndichingowawata ndichingotaura ndichingouya ndichingotaura imi munditengere maenergy drink angu imi ndichingotaura chete panapa. Anomaona munditengere maenergy drink angu mshuwa mutaza kuti imi vanhu vari kudiaspora imi hamunyari kutaza kuti simeni ndagaenda kukandirai cha100 chona motenga madrinki mumwe munyatsoshama tata makaita sei chaizvo komera kwenyu kau hamublessiwi ndakuudzai ndini shuwa mutaza kuti ndimu kutaza kuti ndimwe maenergy drink panapa hamuzi ndichingowacha imi muchingotaipa ini ndichingotaipa imi ndichingowawata zvotoda maenergy drink izvi. Unotenga energy drink chaicha iyi moiona iyi energy drink iyi lukozedi kuti unyatsoita power rekubvunza mubvunzo. Hanimaona imi vanhu vekudiaspora ka imi munoda shamu ine munyu because ini ndichitokubvisa stress nokuenda tena nokuti mudzidze zvakawanda nekufara nomo makuwa mazano hakuna zvemakuwa kumaraini hakuna zvemafriends mazivano shamwari dzenyu pano ndo patosangana tisi shamwari dzenyu pano tosangana pano tose tichitaura motoita time kuti nhasi kunei momanya nhasi kunei nomo zvemakuwa nomo zvimwe muri kusiyiwa nezvinhu zvakawanda because tinenge takaungana panapa tichifara. Handika mukoni wakutitumira cha100 moda shami nemunyu chamudza idhiya kutumirei mhashu kuuk ikoko kwamuri kukuone kuna nacanada kuna naaustralia america mumborohwa neshami nemunyu right. 289 konda ndichikangasa kuverenga alright 290 wotasara nevanhu 10 right. Hanzi nasichengiwe uya kuinbox asi sichengiwe ndiwonouya zvekuinbox kwangu zviremupana iwe ndiwonouya kuinbox kwangu zvemupana zvewewe asi ndonouya hanzi nabrian malen kasona ndibata kusera na bmk chinongotaura bmk chichiwo chifamily changu ichi bmk unondibata kakuseri vakomana. Hanzi kandei mari yacho nai zvako sherenosereyo kuda kuti ini ndibate pano palive ivo vachida nyaya avana vaiti vava vanoda nyaya umwe kana kuti foni dzechingodonapa rega titengere simeni chistendi chekuti vaise foni dzavo chistendi voita malive chichifoni dzakanyatsa kumira zvakanaka hamutengi asi live meme chidzida. Anyway guys takwana nhamba tatoiva 307 right. Kufara zvedu handitika tichivaraidza nguva right. Let me call our guest auye panapa tinzwe nyaya yake kuti nyaya yake yakamira sei guys. These are issues that are happening in our day-to-day lives but because vanhu havachina vekutaura naye havachina vekuudza guys havachina kuconfida mavari. Handimaona vanhu vanozvichengeta mukati mavo in the process zvinova destroyer. Handimaona so this platform now apatukwe munhu guys hatituke munhu pano kana uchituka togara wabva zvako. Yes caller wedzera imbowetsa kuti wedzerei volume vanhu vanyatsa kunzwa mbichana wakunzwa handisi kuziva vanhu muri kumunzwa here ndikunzwa kunge volume yako iri pasi mbichana muri kumunzwa here guys. I'm sure ndichaita maungira because ndiri munesari room saka no hausi maungira hauna utori bo maungira hauna
but takukunzwa hanzi tiri kukunzwa. Alright, that's fine. Musikana uyu anozikanwa ari musikana mucheno. Guys, hakuna munhu akambofungira kuti naiyewo sezvandataura anotoriwo nemaissues akewo akasangana nezvakaoma tasingatozivi. Tingomona tichienda tikati everything is well. Handiti munoona manje guys, tinomhanya kunotuka nekuti chingoti vapiko vanochena vaiva zvinzvo zvakabatana, but mukati makachifamba munhu ane zvanenge akatakura, munhu anenge achidawo kudotaurawo, munhu anenge aida kutawo vent out. Hanti maona kune vasingazivi, hantika she doesn't mind me. Zita rake ndiro chairo anonzi Tekla Umagolide. Hanti makana mutsvaga kufushen police munomuwana, mukamutsvaga stairi kumagolide munomuwana. Hanti uya ati ndoda kubuda yeke, handisi kuda kubuda ndiri haidi, asi the problem is ari kubasa. Hanti maona, right? Tinogamuchira pachirongwa chino ichitekela chiti waswera sei zvako? Taswera, right. Chii chaita kuti iwo uye pano pachirongwa musi waranhasi? Chaita kuti ndiuye pachirongwa tisimeliri musi waranhasi. Foni yako yevolume, wedzera volume yefoni yako vari kuti it's a little bit low. Yeah, I think use the yes. Let's try that one. Chandoda kutaura ndechekuti ndiani zvofona ngavambomirawo zvekufona bediwe mashurugwaya. Vakomana, munhu ari kufona, ini ndiri kutaura kuti ndiri palive, munhu akufona, imbomirai mashurugu muchafona. Imbomira Tekla urotanga zvakare, kune vanhu vari kuzama kufona nenyaya dzavowo, saka vasi kuziva kuti iwe ndiwe wanga uri muridzi weshow, vakuda kutozvipfekera usati wapedza kutaura. Ngavambomira mashurugu vari kufona apa. Chinosimudzira, chinokurudzira, chinorapa, chinoita zvese. Saka hatisi kunzwa Tekla. Bediwe muna kuramba chingofona. Hai Tekla, hello. Bediwe ndokumbura mumbomira kufona. Chimbomirai kufona bediwe, imbomirai kufona, pane munhu ari pakowo bediwe muri kudisturb, ndakutomudrop. Chimbomirai kufona please. Chimbomirai kufona, imbomirai munhu, imbomirai vari kuto imbomirai kufona guys, munhu ari apa. Alright, ndio. Hello Tekla. Sorry, kune vanhu vari kuda kutaura nyaya dzavo zvino vakutoda kutopinda pashow yako iyoyo. Saka ndiri kuti ngavambomira vachazive manje vakuda kutodisturb, vakuda kutotaura iwo uri palive baba. Man. Itotanga pekutanga tinachatanzwa because vangu vari kungofona nichingodropa. Okay, ndati inini chakanipa shungu chekuti ndibude pachena ndiuye kuzosheyawo ejeni yandakafamba. Nei mashurugwi izvi zvoshaisano here izvi? Hello Kola. Bedweka imbomire kufona vasikana. Nemisakatodi indiri kuti imbomire kufona, imbomire tichazovhura line mofona guys. Iko zvino chimbomire kufona. Sisi Rutendo Loveness ndiri kutengesa madhuku aya. Rutendo Loveness ndiri kutengesa madhuku aya. Bedo imbomirai kufona please. Ndichakuvhurirai maline enyu mozofona. Imbomirai muridzi agwenyaya atanga apedza nyaya yake then mozotaura. Mashurugu gacho zvakaoma. Ndichakuvhurirai line, imbomirai. Mirai ndiudze uyu kuti iye vacho ari kufona, regai ndite zvekuvafonera nimboza kuti imbomirai kufona, ndichafona ini. Regai ndite zvekuvafonera, ndo the best way. Otherwise hatina chatingaita panapa. Kana uri sevako Kingston usatombofone hako, uri kuziva kuti tiri paline, uda kungozama kudisturba chete.
okay vafasenda message hanzi hatichafoni yes mirai ndisende message kuti mozofona adona mozofona adona kola hello aiwa vanhu vari kufona vanhu vari kufona pakaipa zvakaoma right ngatitangeni nyaya yedu sori hako okay ndati nini chakandipa shungu dzekuti ndiite speak out ndagara inini hangu my life ikaite an open book ndinongotaura zvinhu zviri saka chirongwa chenyu chinondisimudzira chinovaka zvese zvirimo imomo saka ndakaonawo kuti neniwo ndikaitawo speak out ndokwanisa kudetsera umwe munhu ari musituation akatoona kuti zvakadai and umwe munhu anokwanisa kutodzidza kuti pamwe anga achida kuita zvakaipa zvandakaita inini anogona kutozoona kuti izvi hazvisipo izvi zvinourayisa kutodzora kutoti ndakanzwa ninge achiti aida kudai azvikazodai anyway let me narrate the journey of my marriage kusenge ndakusangana neuabusive wachona mukatimo pakaipa panga pakaipa yanga iri boxing zone chaiyo zvakaitika ndezvekudai so tadanana payana baba mufana 2008 zvina zvinaumira mushika economic yatanga kumiramira kumusha uko ngororwawo zvinhu zviya zvazvokuitiwo warongwawo but zvinhu zvisina kumira musha anyway tanogara nababa mufana paya zvinhu zvaipisisa 2009 mwana uya zvina zvinamira musha baba mufana alati mai mufana inda kuenda kuSouth Africa timbonoona kuti kumatracks uko kwakamira sei okay fine kuti ndisare kumba kwavo zvazvisingaiti ndandine mucheche zvinhu zvazvakaoma saka ndakabva ndanosara kumba kwesister yangu first born yembameni because aindijega jega munongoziva kana paine mucheche ndijega jega pakawanda wanda tagara paya nakrisi tagara paya sisi ava havana kubvira vakada mufeso wangu kubva tichitanga kudanana because vaitanzi vanhu vakawanda vari kuya kwandiri vachitaura zvakaipa pamusoro pake kuti munhu asingaite munhu akadai munhu amabasa ose akaipa vaingovaudza saka inini ndandiri deeply in love handidi kunyepa takadanana taidanana zvese zvaitotaurwa nasisi kumbaka ndaitonomuudza kuti mainhingira uya kumba vakati mainhingira uya kumba vakati achitonetsana nevanhu vaya handiti fine aenda kuDurban uko akaita 8 months asvika kuya basa ramuka popo andidzokera kumba nesister yangu paya ndakaoneka mukoma wangu achichema kunge pafiwa pane kuti afare kuti ndiri kuenda nemurume aichema kunge pafiwa ndakatora mwana kubereka kumusana ndichibuda dhoso ndichimutsira koma mosara musha haana kundidaira asikuti aichema ndatora mwana wangu ndaenda kuSouth Africa kaini tafamba nababa mufana tasvika Joni ava ndakasvika bombo bhedha uri munyowani zvinhu zviri zvinyowani ndaitobvisa ndega maplastic moya handishandi handiite seni asina mbobvira ndakashanda ndisina kubvira ndakaita seni tagara payo ndaitoo ndichisvinukawo ndichionawo nzvimbo mararamiro kuti zvinhu zviri kufamba sei pandaona kuti aiwa munhu wangu haasiri yega uyu anga ade kundifadza hake kundiita sei aindipamba achiita sei but ndaiona kuti pane zvisiri kubuda chete apa chii chawaiona chii changa chasiyana aitakabuda akaenda aigona dzoka kumba kamwe chete pabwiki achiti basa basa rakachiya hatingowiwi kumba zvokumhanya but ndizvione vamwe vachona vatigara navo ipapo vamwe vachona vaiuya tikati pamwe kusiyana kwemakambani okay fine
ndakagara inini ndatanga kubata munhu mabasa ake aya aivi kuvakadzi kumaroko anga akanyanya kuti zvekutamba. Okay, angasingadi kudarikigwa nerogwe. Mati? Angasingadi kudarikigwa nedhiresi. Zvakandivhundutsa because mwangu tiri kuZimbabwe vanhu vaitondibvunza kuti iwe wakapembuka sei? Wakaitei? Ndiwe here wakamupimba? Munhu aite zvevakadzi uyu. Wakapembuka sei? Saka munhu iyoyo kuti ndaive ndichitoziva kuti vaitei ikoko hakuzi kubasa kwavo. Okay, hold on, Mira Tekla. Wati sisi vako tidzokere kumashure mbijana. Sisi vako vaiudzwa nevanhu kuti muchinda uyu haiti. Asi kumadrezi anoita mabasa usakaipa. Asi kumadrezi anga asingakwani. That means aita mamwe mabasa akaipa like ekuba eumundi ekurova vanhu ekudii. Asi asingaiti zvevakadzi. Kakari anga ari mufesi wemugeto imeyaiya. Vari vakomana waizongonzwa kuti paitika fight yakati aita kunonzi aponda kunonzi kuponda vanhu, but taitozomurambira kuti iyuyu so innocent zvekuti chero vanomuziva vazhinji vanotondiziva vanomuziva inini ndase ndakambomona chirova munhu kana achiita sei aitove mushuru chaiko inonzi chii o level yake akatovenyora mama vake vakatogara pasaiti kuda kwemusikanzwa ivarova ticha chichi. Okay, haitove mushurugwi chai zvakada asi manje wekukamunapo netsika zvaive nazvo soka waimurambira. Okay, tagara paya yanetsa yemadresi asi manje aiti chero achiita zvinhu zvake zvaanoita izvozvo mari yake ndine ndaive njaji yaiuya yese yonzi kadhi rese ndindaitoona kuti taita sei apa taita sei kusvika inini wachona ndazvozvona kuti aiwa inini ndakaringa munhu ndoda munhu inini handinei nazvo izvi zvaanondipa izvi ndoda munhu saka ndaiti ndikamubata anga asingamiri ndikamubata apa atosiya ipapo pandabata atosiya atokuma ndobata ndiri bhizi kurwisana nepaipaya atove kumwe aive mazulu aya ndaitoti ndikabata ndaimeka shuwa kuti tinosangana nemuzulu iyeye taisangana ndakasangana navo ndofunga 5 vanosvika tichiita maappointments tichinosangana tasangana paya munhu kutokutaura kuti sorry my sister ndasingazive ndakanzi chichi asi aisanyepa manje pakuti ane mwana wake aisanyepa vazhinji mwana iye vaitomuziva because aiti kana achienda kumadhiri ake mwana iye aienda naye kamusikana aenda nako saka vaitoti ndaitoti ndichisangana nemunhu ndinototi baby girl atimaona asi inini ndaizonzi andakammitisa ari kuchikoro zvikanetsa hatisitese pandiri ndo paisabuda chokwadi. Okay, fine. Tanetsana paya zvekuti ndikamubvunza ndaiti ndikamubvunza anoona akatanga ndichinzi sori uri kudei ndikuitire sori. I remember first yangu kumubata ndakatengerwa E63 Nokia E63 masmartphone achitanga kupinda ari ma1.4 ndikaitengerwa ndikati aiwa zvapiri ndamubata second time zvikanzi uri kudei ndikatoona kuti aiwa munhu ka it means anenge akutoita zvinhu zvake achiti uri kudei ita zvinhu zvake achiti uri kudei imba yachona somba machona kuti uti munorunga munoplana panobuda chipenyu chakati hapana mari akazochinja manje pamari yake iyai mari ndikuiziva kuti mubhengi mune mari yakati ndiri kutoiziva ndiri kutonzi itondibetsera titosevhe mari tiite zvinhu zvipenyu ndotosevhawo mumba ndichitolimita zvinhu but kuti mari yeye tinoitora ka inobuda inoona musina chinhu mubhengi muyamo ko mari yabuda mari yaendepi achanzwisisiki anenge akazvita 3 times tasevha mari yekuti ndainyatsoona kuti imari 3 times mari hapana kumunhu uyu chiriko iwe anditi fine tagara ndoda kunyatsokutaura chaka kumadresi kwanga kuri kwavo asi ndoda kunyatsotaura chakandipinza pakaipa inini kuti ndizosvike
kusvike paabuse, pakupondana chaipo chaipo. Ndiri kungoshingirira, vari kundisimbisa vanhu, vakadzi, vamwe vakadzi. Dzimba dzinonetsa, mukadzi anoshingirira. Dzimba dzinoshingirira. Apa manje akazenge respect asisina nini. Ndaiti ndikabvunza, uye mari iri kufamba sei, iwe waita sei? Aimbomura. Maibikwa maimwana. Ndandisingaruzive ruoko rwake, but paakangotanga kundironga kareka kuti angoita continuous. Akatondibvunza kuti iwe unobvunza here kuti driver kunorwadza sei? Unenge wakagara panapa una chaunoita, but uda kuziva kuti mari yangu iri kufamba sei. Hazviiteka izvozvo. Iwe uziva kuti ndiri kukuchengeta. Mwana ndiri kuendesa kucreche. Iwe uri kupfeka. Zvakasiyana neni. Zvatanga kunetsa paya. Saka pane mukadzi wandaigara naye so. Mukadzi uyu ndiye akandisimbisa zvakapfurikidza. Zvekuti vakadzi kurohwa kwandaitwa manje. Vakadzi vataigara navo papo vakazosvika pekuti ini mwana uyu anofanira kurohwa uyu. Tadii taungana tamubatanidzira mari yebhasi. Timutengere tiketi rebhasi aende kumba. Vamwe vakazotanga kundibvunza kuti iwe kumushoko wakasiya waparei dzekuti hausi kukwanisa kudzokera. Iwe wangasati wajaira kurohwa here ipapo? Wangasati wajaira kurohwa ipapo? Ndandatojaira. Okay. Ndandisatovhunduki, ndandatojaira. But vamwe vanhu vaindityira manje. Unozoona ndine blue eye. Muromo ndakazviruma. Ndakadini. Asi wairo wazvibhakera? Airova kani. Apa manje kuti nditaure kumba kuna sisi vaye kuti kunoku kwandiri kwakaipa. Handichakwanisa kutaura because ndakatobva munhu ari asingabvumirani nazvo. Ende iye aizviziva kuti sista yake iye inokwanisa kumubetsera haakwanisi kumuudza because akatobva zviyake. Saka aitoshandisa semukana. So by then pane mubvunzo hanzi panguva waive nevana vangani? Ndiye one mwana waive naye handiti? Mati? Panguva iyoyo waive ne1 mwana iye handitika? Aive nemwana 1 papo, right? Hande mberi. Ndaive nemwana 1 papo. Kuti nditaure kumba hazvichaita. Kuna sisi. Sisi vaya manje vaingondifonera vaibva vangoti mwana ari sei? Ndipe foni nditaure nemwana. Havana kubvira vakamira foni asi vaisada kutaura neni. Vaingotaura nemwana. Inini vava vasina nyaya neni. Okay, tagara. Zvazvaipa manje zvekuti kurwa kwacho vanhu vanga vakutoziva kuti ava ndiri wrestling ava. Asi pamaigwa pache papapa, pamairwa pamuri mumba imomo, maiti mukapedza kurwa aimbochinja here kana kuti aitorwa owedzera kuita wild? Airwa ndombokubvunza ndoti asi wewe chaiye ndiwe chii chakanyatsoitika oda kuti tiite sei kuti tiwirirane chii chaicho chiri kunetsa. Ngatimbotaura ize brother and sister chii. Aibva totusandiblame kuzvida kwangu iwe une mamhepo. Iwe ndiwe wakakunzwa nemamhepo? Asi pakurohwa kwawaita koko uchirohwa asi lula waipo wako? Ndakatanga kuramba pambedha paipa because ndandisamunzwisisi mwoyo wangu watomufuratira because ndandakumukumbira kuti iwe chandikumbira kwauri nditengere matiketi ndiende. Ipapo manje airamba ende inini source of income ndandisina kana sendi kana ani wekundibetsera papasina. Ndandakangotemba iye kumari dzake uku angangwarira zvekuti mari yaitikapinda chero ndine kadhi aibva aita e-wallet tobudisa mari yake. Inini pandinonodai nekadhi ndoona pasina chii. Saka hazvina kuzotozonyanya kuwedzera here kurohwa kwachona kudarika pekutanga paungoramba nelula apapa uri kutaura kuti nelula manje anga kuchindiratidza manje kuti iwe handine newe. Asi pano asandine newe because aigona kuti akauya achibva kwaanobva aingosvikopinda mumachira akapfeka zvaari zvese nebhutsu dzake. Zvese nebhutsu dzake. Inini pandoda kutaura paipa ndekuti hasha ndichema kumubvunza paipa 2 minutes anenge akuridza ngoma. Okay, all right. Ndinoita minutes ndikuta
mutaure anenge otoridza ngonona atorana omuka mangwana inini handina kumuitira zvinhu zvakandina kuregesa ndaiwacha maworkshops ndichiita zvese masafety shoe aya ndichiita motikari yake ndaigeza suka motikari yake but ndageza motikari yake kudaro kuenda kunotenga grocery pashoprite paya ndaifamba netsoka ndoya ndakatsiga mapotatoes ndakatsiga maorange gundi remwana asingabatiki gara kwaimuvava gara mumba chaiko chaiko kuti tigare mumba kwakazenge kwakumuvava zvekuti chikafu ichi ndaibika waiwana ari maleya mufiriji ndaitozotora doras zvazvimunye saka ndasvika pekuti ndabanda kuonda kupera kuita kunga munhu ari kurara panze ndopandakazonzi naumwe mai yanga iri friend yangu pamba pataigara ipapo zvikanzi iweka dzimba idzi zvimwe zvachona zvinoda munamato zvimwe zvachona dzinenge dziri mhepo wadii tamboita zvekuchechi tambonamata kana neni am willing to help you pandabatana naye aitondiseka kana ndichibuda ndichiti ndikuenda kuchechi so aitiseka zvekuti so murume manje ndakuenda kuchechi panga saka ndakazengenda kuita nemabible studies pane question iri pano hanzi mamini brief acho waiwacha here ndaiwacha zvese masoksi zvese apa pandofunga itiza utsinyo wekusiya kana tsete chaiko pamini brief kukaurisa ndaiwacha zvekuti kana vanhu vaitopinda mumba mangu vaitondiziva necleanliness vaitoti komurume uyu chii chaicho chiri kumunetsa chii chaanoda ndaita zvese but ndakazenge ndisadi nemuviri wangu manje ndandakumusema asi ndichimukumbira kutengere mari yetiketi ndiende achiti ndokutengera yaingove ndokutengera mangwana risingauyi okay taenda kuchechi paya taita zvekuchechi paya wanga uri January imba yakaparara muna February yanga ari January mafirst 10 days aya tapinda pamunamato mai vaya vandibetsera ndasa ndakambofasta muupenyu hwangu yanga iri first fasting yangu yandakaita iyoyo ndakanamata kane ndichifasta yaive break yacho yaitwa nemvura saka apa paiwo uchinamata munamato kongwaro kuti kudii wokuti murume uyu ngaachinje here kana kuti murume uyu ngaaburitse mari toda kudzokera kumba munamato wangu waive kuti mwari abudisai pachena kana imba isiri yangu ngazviparare kana iri yangu murume wangu ngaachinje adzoka aite murume wangu alright okay namata paya day 8 ndaparara kana kufamba ndisisatokwanisi akanditi uri kufirei chii chaunofira izvezvi vanhu vanokuona vanoti kudii hamuna kana chisi mumba munomubati uri kufirei chichichichi mukadzi yauya aibatosvika ototi ngatipfugame ngatinamate ndichinamata kudaro day 10 taenda kuchechi tanobreka ndichingosvika mumba pakasvika mwa musikana uyu igenga rechibhebhi chake mazimba mahure chaiwo mazimba wati igenga rechibhebhi chake ishamwari yemusikana yaive shamwari yemusikana wake yaive shamwari yemusikana wake okay pamba pataigara apa yanga iri triple story paive neground nemiddle nekumusoro saka isusu taive paground izvi zvimahure izvi zvaigara pamiddle floor shamwari yachona iyo yaisagara ipapo yaigara samwe but yaiuya ichisangana nemabhurura akangopinda mumba mangu zvimwe zvazvo zvokuti akangopinda achihwanda achitovhara dhoo achitotiza tikatoti kwakanaka here ndaitozama kutomwa poriji semunhu abva kuita breki poriji remvura riyariya kwakanaka here zvikanzi ndangouya kuti ndikuudzei kuti ende futi inenga munyatsoziva here zviri kuitwa nemurume wenyu murume wangu ane mazuva mangani asingarari panapa ndikati zvanimbonyanyoita sei taura nyaya yako kani anzi murume wenyu agara nanhingi kusivyu mozati ndakarwadzwa zvekuti I can't even explain vasikana vatinotoziva aitondirambidza kutaura navo achitoti hauna zvaunotaura nevanavo
handiti ndo vaidanana navo. zvakati zvadaro manje ndakabva ndamufonera ndikati kwewe uripi zuva mbiri ndikupa jobheki ndikuya kumba ndikati dai wakasika kusvika ndoda kukuona pane zvandotaura nemi asaiwa ndokuona mema ndobva ndatadza kuzvibata vandotora foni vandafona futi ndobva ndati saka une chokwadi here iwewe chekuti kudanana nanini ndakanyanya kutadzira chii chekuti uda kundiurayisa chii chaicho une shuwa here achibva apindura kuti iwe ungateerera vanhu hameno zvako uchaputsirwa imba yako achibva andidropa andidropa kudaro kuda kuzama kufona kudai foni yange yadzimwa ndozama kufona foni yange yadzimwa saka hasha dzakandikurira ndanda kushaya ndanda kutadza kana kuti ndiite sei ndanda kutadza kana kumira kana kuita sei achibva ndakamira about an hour ndichibva ndamuona uyu papavement uyu apinda nemotikari uyu aenda kunopaka parking yanga iri kumusoro saka inini ndakati ndichiona mota ichiti mvene pawindo ini ndichibuda ndichimhanya nekurodhi kusaidi uku ndichinodhuma ndakati achivhura garaji inini ndakamira ipapo pagaraji achibuda kuti abude padhoo remota kudai ndandapemubata huro ndikati nhafika kana tichiurayana either unondiuraya kana chinondokuraya its okay aurevesiwe atakamubata kudai so akanditarisa akaona kuti nhasi hapana chakanaka pano akashaya simba kana rekuti andiroore kana taite sei akangondipushira uko ndichinowira muswimming pool achitenderera achibuda achimhanya achienda ndichisara ndichibuda muswimming pool ndatota kuti chakwati iye aenda ndichinopinda mumba hapasina munhu kune mwana chete nehasha ndaitadza kana kudii ndobva ndabuda mumba mumwe muswimming makawisirwa maigona yenyu kuswima ndakangomira ipapo kuti ndibude ndakangomira because maigona kunyuriramo zvemukafiramo iye munhu atoinda ndakangomira wobva ndabuda ndichibuda paya ndobva ndanovhura garaji iye asisipo anditiza foni haachabatiki ndobva ndatora matombo ndobva ndanopaza motikari magirazi ese ndobva ndavhura dhoo ndobva ndanotora banga masiti emota ndaita ekucheka ndichicheka redhiyo ndikapwanyira ipapo ndakadhistroya chese chaive mukatimo ndakuda kubaya mavhiri emota handina kuziva kuti anobaywa sei saka patairenda ipapo panga paine varungu ndakadedza kamwana keurungu ndikakabvunza ndoita sei kandiudza kakati aiwa unodai ndikazviita motikari kabuda mweya matai maichitarisa chimota chacho zvadaro vanhu vakaona kuti ndine zvandaita kugaraji uku ndobva vashuta mapictures ndobva vamutumira kwanga shamwari dzokakuma kuna uya muti haana kuuya ende ipapo ndaine ndatozvipira manje kuti kana achiuraya ngaurayi zvake hakuna kwandoenda ndiri munhu ane zvivindi angu handikasike kuvhunduka ndakamirira ndiri mumba mumwe haangauyi ndarara nemwana wangu second day ndarara nemwana wangu third day ndatonetsa nehasha dziya dzatoserera ndakanzwa noku padhoo ndobva ndavhura kuvhura kudai ndii ndakamubata soupahuro zvezviya ndichidedera kuti wadzoka kayo aitone wiki zvake akatoti kana uchida kuruva zvako handina zvandokuita motikari ndaona zvawaiita vatiteerera vanhu changofa tiri marombe nekuteerera kwako vanhu okay fine abuda enda haana kurara abuda enda achibuda achienda mangwana achona musikana wake uya ureirira ndanzwa iri ndobva rauya kumba rine mamonya asvika mumba meamea zvikanzi ndauya kuzodeclare zita rangu okay kunzwa kuti uri kuti ndidana nemumwe wenyu ine handana nemumwe wenyu amene kuti ndiye ana angu big story handana nemumwe wenyu ndakada nemumwe wako ndichiziva situation yako kuti muri kunetsana muitana sei kana ndakamutarisa ndinotoona sister chichichi saka ndakapindura rafu kudaro hwani monya raive naro rikasimuka rikanditi mbama makutotambwa yekwachihera yekwaevidence anditi mbama paya ndakabva ndapenga inini unondireva unondihwina asi hazvisi nyore
vanoziva. Saka varume vemucomplex vepamba patairenda vakabva vauya vachimhanya vachibva vasvika kuti mirai tikudheka, nyaya iri kuitika yainei nesu, asi hamudhereri munhu kusvika pakadaro. Apa tichinyatsoziva kuti iwe musungana nemunhu wake tinozviziva madhererere ekudaro. Ndatove fight paya, varume vaya vakurova varume vaya. Okay, fine, vanhu vabuda, vanhu vaenda, ndasara inini ndiri kufonera murume chiuya, iwo tiza kupa chiuya. Akabva auya, asvika mai akanditi unoziva ini handisi kurara pano, ndisiri kurara pano, ndikuda kutsvaga munhu uyu akuuyisira vanhu kuti vakurumei. Ndikuona ina mulaina ndinaye handiti sei, but ndinoda kukutsvagira munhu iyi. Akangobuda, akati abuda ndakazonzwa after about 2 hours ndakufonerwa nemusikana wake uya uri rake riya rambouya nemamonya riya. Uya mutore murume wenyu, chaari kundipondera chii pano, mondimbwa chichi chaari kundipondera chii pano. Izvezvi handisi kukwanisa kana kuvhura maziso kana kuita sei. Ndikati iwe unogorowa nemunhu wausingazivi pakaya, hanti wauya kumba kwangu kati hauzivi, saka akuziva sei kumba kwangu. Ndamusiya akadaro. Izvonzwe vanhu vakutaura kuti hakusi kuita amuzvaka zvekuti kana kuvhura maziso haasi kugona, kana kuvhura maziso anga akutoda kutomupisira. Aigara muchikebhini zvimaukingi nengizvo. Aive mushuruku chai, aida kutopisira munhu imomo. Sorry mai mwana usateerere vanhu. Abva atonyara kugara papa pataigara paya, because vamwe varume vaitomublema big time kuti haudaro mwana wevanhu, kushungurudza mwana wevanhu, mutengere tiketi zvebhasi adzokere kumusha kwavo, kuti zvauri kumuitisa izvo. Apa mwana wenyu ari kungoona zvese izvi muchiita zve zvamaita izvi dhirama rose mwana aripo ari kungoona? Ari kuona mwana iyeye akazenge amachuwa kudarika makore ake. Ipapo mwana uya anga ane 4 years. Anga ane 4 years anga kuti akanzwa kuti conversation yaipa haisisina kunaka, aibva atozama kuchinja kana kutopinza imwe nyaya achida kuzama, because aitoziva kuti zvichalidha pakuti vanhu vacharovana chitara. Okay, fine. Tatama taenda pamwe panonzi paIkwiri Gardens, vanhu vakawanda vanopaziva ipapo. Naye waenda naye? Ndaenda naye, ndangova chinherera chisiri chikidhi zvacho, kuti ndidzokere kumba kana kuti ndiudzisisa handisi kukwanisa. Ndingofa ndirimo. Tabuda. Haungojaira zveshuwa. Takati tasvika paIkwiri paya, akangosiya zvinhu mumba, iye achitobuda akutoenda kubasa, munhu akutoenda kubasa, akutoenda kujobe. Ndasara pane mufesi pamba ipapo, chakasvika chitema. Aiwa murume. Angari murume akabatana? Aiwa murume. Murume wokuZimbabwe. Angari murume wokuZimbabwe? Iye mutsvuku futi, varume vatsvuku here. Angari wokuZimbabwe here murume mutsvuku uyu? Mutema uyu angari kuZimbabwe. Okay, angari muZimbabwe futi. All right. Ndo patonyanya kufarira ipa papa. Inenge yakuda kuenda kunyanya kunakidza. Mba zvadii? Andibetsera kupinza zvino mumba. Andibetsera pano. Akamboita ruvuru. Okay. Ndichambobuda ndichambono pamwe ndikuigire chii. Hapana zvangu. Abuda enda. Sara nemwana wangu taita zvatupika nemwana wangu. Following morning. Komana uyu dhoo rake nedhoo redu rakatarisana. Okay. Kicheni iri pasi. Pane munhu ane list refleti pasi apa. Ndiye ane bedroom riri pasi. Bedroom soro. Kicheni iri pasi. Gara payo. Akangobuda akadzoka anongonoka. Madam murisei apopo. Angari wechidiki, angari wezera rako here kana kuti angari mudiki kwawe? Angari mudiki kwandiri ne2 years. Okay. Pakuzoti madha zveapa achiza kuti arikuda kutaimira dzari kutaimira. Oraiti hande mberi. Haana kuti madha ndokudai.
pakangoita imwe connection so imwe connection so yokungomadha bamini madha pamini yokungowirirana so takuenda tese kupick and pay mave nemunhu akutakura mapotatoes iko zvino manje svika kupick and pay paipa ndikaita shopping yangu ndiyakubhadhara ndinoda kubhadhara nekado but kaamaliza ndibhadhara obhadhara vatoita mafriends nemwana wangu pai kamusikana pakasi ukafarira zvinhu okay fine tiri pasame flat uyu ane lifti pasuyo akandibvunza akanditi ine mainhingi chiiko chiri kuitika pamuri nempezo kudawo makuhwa pamwaitokuda iwo papasina ndikati hapana ndakutiwo mumba muya ndikabikawo dhina ndakumuverenga matove nevarume venyu vaviri makutomubikirawo dhina hatisi kudanana hapana kunyengana akuti akauya paya akapaka rori rake akamhanya akauya ndotoisa chikafu mutapawe otorora kudoenda auyo mangwana ndizvozvo then ine ndikuperekedza mwana ndaiperekedza mwana wangu everyday haginairu upsod kuona kubvunza zoti kwai ava chagotiko mari yebhasi kuboyfriend kune mukomana uyu paka pane connection zvapo mari yebhasi yekuindeipi uyu wedhora akatarisana nedhora ake uyu anga kumusengera mapotatoes patiwe neconnection uchada kusiya connection uchienda kuzimbabwe zvinhu zvakaoma hapachina utongova meno rekatidza kuti nyaya yakanogumira kupi zvokuenda kuzimbabwe hapachina ndobva zvadii paya ata wangu murume kuti adzoke kumba toisi dzakwana ndisi kumuona ndiri kuenda mashops nabamini ndiri kubikira bamini dini kubikira bamini lunch anobva toti kulezi musashandise zvinhu zvenyu fiti ndotenga ineni moshandisa izvozvo okay fine day ndatora mwana wangu ndikuendesa mwana wangu kucrash iye ari pasaiti neni tikuenda tese kucrash takasvika pasi paive nepamwe so paive nemiti takasvikomira ipapo ndopa akatanga kutaura zverudo pamuti paya achitaura zverudo nestress dzandaive nadzo kudhindwa kwandaitwa zvaingoitika so ameno zvakangoitika ndakangonyemwerera hauna kutorwa lula pamuti ipapo tiri pasi pemuti paya tiri pasi pemuti asi vanhu vari kusava lavhu nemalikes apa muri kufarira here kuti munhu anganyingwa kana kuti chii vanhu muite kwazvo imi enderera mberi zvakuoma vanhu vari pano ai kamufana aka kari kutiona kamufana akachibva kabata foni kuti ndikoma guleza ava ndava nemazuva 2 days now ndichivaona vachipirikidza mwana kuchikura asi vanenge vane murume womufront opposite abva atomudoma nezita kuti vanenge vaina mataxi driver vanongozivana vanenge vaina okay fine mfeso uyu manje bamunini vakabva vatitumira imwe message yekuti message yainakidza iyoyo vandiproposa ndangonyemwerera vangoonawo vega kuti apa ndadiwa akanditumira imwe message yekuti ndaiseva message dzangu mufoni asi iyoyo ndakaiseva message abamunini yandakaiseva ndaiseva murume wangu munhu wekuti anga asisina basa kana foni angasikabati ndaitoziva kuti akasvika kutongorara ipedza anongosvika 10 minutes mwana mwana wako kudoenda kana atongorarawo ararawo ininiwo nde ndakangorara ndakafesa saiti handidi kuti andibati kana kuti aite sei pfungwa dzenyu dzatove kuna bamunini nekufrand opposite uko ndanyinga nabamunini akatondibira manje esi mubaba vemwana kabva auya ndakavarairwa ndisingafungiri semunhu asingabati foni dzangu aite sei aneneni ndaive nesipini yekuti kana kaka ndichirara ndoisa foni pasi pepilo akangopushira kapilo kumusoro ukaenda ukakatora foni ndikati kuiwe kwakanaka here foni yangu here
pemashizha kupi dzaisapinda mumba. Akati iwe ifoni yangu imari yangu pe ifoni yangu abva abata foni pakabata foni pepe abva sangana haana kusangana nemeseji akasangana necall yenhamba idzi ndobva ati nhamba idzi ndoda kudzifona chete ndiani saka inini ndakapanika zvokupengereka zvezvo zvokuda foni yangu zvokupengereka zvezvo zvokuti ndakazomupa maindi dzekuti apinde dhipu mufoni mangu otherwise iye anga angotora nhamba ndakapengereka ndobva atozosvika pameseji akati iwe mainhingi meseji yani ndobva ndati handiti wakandida mundida uneinini chero ukandiona murodhi ndakararana nhingi unotodarika unotosvipa uneinini chichichichi ndakakudzadini kuti ndipe mari yebhazi yochiramba iwo urari mumba uite sei saka akati shamwari hautaure izvozvo ukuchengetwa neni pano unabhadhara rinti ndini munakutenga chikafu ndini saka undudzi izvo ndati ndiyano ndobva ndisiya ndafidha mwana arara ndakumura hembe ndasara nependi ndapinda mumachira ndafunga kuti zvapera ndakati ndapinda mumachira muya akavhura makumbezi akati shamwari chimuka ndotaura newe ndaangopfeka pendi chete ndamuka ndagara akati ndati meseji yani ndanga nditarisa so ndandisingakwanisi kana kumupindura meseji yani apa baba munini vaya ndaive ndatovimbiswa kuisiswa zino regoldi kudini kuendeswa kupi but baba munini ava mukana wekuti tikisane kana kuti tibatane hatina tasvika ipapo munhu wekuti angangondinyenga ndikabvuma but kubatana kana kukisana panga pasini meseji yaitotenda werudo yekutotenda kudiwa chichi nezvandaivimbiswawo pameseji apa okay achibva handiti shamwari kuno kutamba handiurirwe ini handiurirwe mumba mangu ndoda kudzisa leseniwe ndoda kuti iyeye munhu achakudaka ndoda kuti akudeiti either usina mazino epamberi apa kana kuti usina forehead yesei izvo ndozvanoda kukuita mwana akangoridamira kati dedikani mwana aiti akati dedikani aida mwana wake zvingaiti aimuti tete mwana aingoti akati nye aigona kutoita zviri nani mwana akati dedikani akati hewa nyarara zvokuti mwana akabva afuga gombenzi akazovhura mwana after about 10 minutes ndikaona mwana akanyarara kuti riri ziya rega neshoko pamakushandiwa kurohwa ndakarohwa aingoti mbama ndichizviruma mukati umu ropa apa handisina kupfeka akaita pati aita pati kudaro abvavhura wardrobe akatora hembe dzangu dzese dzadzisa pasi akadzipfeka zvese apa ndakapfeka pendi yainguva ichando futi ndakapfeka pendi achibva tarara ndandisingatongomuti kana kuti nditi ndinotsiza kana kuti nditi sei ndandisingatongomuti ndobva tarara paya akamuka mangwana makuseni akadzika pasi kuenda pamukadzi wayo musikana yanga nemisi musikana wake uya aive nelisi repamba aishandisa bedroom repasi akati mainini ndine nhamba dzandoda kufona mufoni saka inini ndaingobvunzwa namainini repasi vaya kuti shamwari ndedzini dzauri kutamba asi uneya wakapfekisa kane uniti ndikudze ndikuziva kuti tinodhifendana sei ininiwo ndaida upride mainini vaya vaigarawo pasi vaive nepride neniwo ndaidawo pride ndaisada kumudza nyaya dzangu ana kubudira pachii akatadzika pasi paya achidhaila nhamba pafoni yamainini pachibva pabuda zita remvesi uyava because mainini vaive nemanhamba edu tese
akamhanya so kumusoro so ndakaita kukunguruka ndichibva ku3rd floor ndichikunguruka ndichinosvika pasi mukicheni achideedzera kuti iwewe this is the end of you. Okay, fine. Abuda amani aenda kubasa kunotsvaga mufesi yauya pakangobuda zita akabva muziva apa aenda kunotsvaga mufesi yauya inini achimhanya achibuda achienda inini kutosara ndichitopinda mumba kutogara mumba ndisingatombotyi kana kuti nditize kana nditi sei kutosara kutopinda mumba vakanodhila naye mufesi yauya nemunina wake bamuninavo vakanomuhaijeka ari pabasa vakatraki rikapiswa ari mufesi yauya vakamurova vakamudii ahed kuti vakamubvisa mazino epamberi aya ini ndiri kumba handisi kutiza kana kuvhunduka adzoka kumba akati adzoka kumba akanditi akabva ita kunga nyaya yapera akanditi ndikuenda kubasa ndikuenda kujobheki ndikati allright ini nditoenda kuchechi kubible study apa wakakuvara kuenda kuchechi wakakuvara kudaro ndakakuvara kudaro ndaenda kuchechi saka ndaenda kuchechi yaive pentecostal church pana mai vakauya so vanhu vainamata vakauya mai vaya vakandibata vakachema mai vavo zvokuti vanhu vese vakapedzisira vakuti kondeipi vachichema vachideedzera kuti vari kuona darkness pandiri akachema zvekuti zvikanzi ngatinamatirei munhu uyu zvino zvinaumira mushe ameno whatever it is but zvino zvinaumira mushe vanamata paya kubva kuchechi taidropewa nemotikari mudzimba tadropewa yaive chechi yaive yakangozangana varungu maninginzi ichichi mazimbabwenzi yaive mashoma ipapo tadzokera kumba ndichidzokera kumba instead of ndaide ndasiya laiti remubedroom mangu ratsva musina laiti but ndiri pasi nditarise kudenga ndione laiti ririona ndikati kondeipi laiti rioniro rakatsva ndichipinda mumba kudai ndiwane ndiye arimo andioneka kanditi ari kuenda kubasa kujobheki haana kuenda kubasa arimo mumba ndakati ndichida kubata mapoto kuti nditi akati usabika ndatosota dhini pizza iyi okay fine kuti ndidye ameno munhu wangu akangosviba ndakangozama kufita chimwana angaisa poison mati angasina kusa poison angasinaisa poison asi zvaive patebho ipapo maive nezvese zvinodhaka zvese zvaungafungidzire mascrewdriver mapanga zvinobaya chii pamusoro ipapo mushurugwi chai zvese zvaungafungidzira kuti ndibude ndiite sei ndega ndakaona kuti apa pakaipapa but pekubuda ndangoti ndichipinda chinoloka screen pasi ava mainini vepasi vanga vasipo uyu baba munini haachadzoki kumba vatodhila naye uko saka ndini naye nemwana tiri 3 mumba akabva nditi shamwarira iwewe nhasi ndikukuraya munhu mwana uyu ndikumuuraya inini ndikufira munhu ndihuririwe after that ndinokuchengeta pano ndinoda kuti ndapedza izvozvo kana kuti failure kuti do so kuti ndikurayiwe ndoda kufonera hama dzako izvizvi vako handiti sisi vako vanonzwa nemari izvizvi ndinoti vandipe mari yangu yandakatanga kukubhadharira rent uchisvika muno mudhebhe nguva yese yandagara nini vandipe mari yangu failure to do so iwo ndopokuraya ndatonyarara kana iye kumeso chayanga achinja yanga yatomuka zvayo okay kurova mambama akangonditi ga chibhakera 1 paforehead apa pachipa mukaona picture randakupai ndakapfeka kepu ndine vanga paforehead ndogara nchiriona vanga iro unaro apa pamusoro apa panga pakavhurika ipapo ndakayerera ropa zvekuti raitobuda ropa rakaklota ari maclothes achibuda paforehead ipapo akadedzera chiviri achibva atora passport yangu akangoidamburika 2 akangoibata so kaiti pacenter paikanda nepauri
ndimene uchatanga kuyama ndiri kuno. Mwana wa baba vangu uyu anonditevedza kumashure kwangu ende takakura tichizivana tichionana but panga pane ma 10 years 14 years tikati tisingaonani. Achindi ari kuCape Town. Okay, fine. Akandirova usiku hwese zvekuti mumba imomo mamakundu pamusina kana chaibatika ranga rangu maropa chete. Achibva anovhurira tabhu 2 o'clock. Saka next door amaigara nawo sei aya noise yese vanga vasingainzwi here pawairo hwanga usingachemi uchita nere taive mudenga zvekuti ndairidza mbiri but hapana kana mnainzwa. Ndairidza mbiri aindibata huro iyi achivhara maziso achibuda ese kudai panze ndichizama kuti ndidii but hapana mnainzwa. Tati padenga mwana achingoona uyu akafriza mwana wangu kufriza anga asatodi kana kuvhura maziso kutarisa anga angozvivharira nechiblanketi chake. Anga asatodi kana kuchema makutosva kuti anachema zviri kuitwa mama. Adaro abva anovhurira mvura apa takapita peti chete abva anovhurira mvura mutabu zadza mvura yaibhoila haana kudzima akasiya giza rinogona mvura yanga yakutobhoila achidedzera kuti kuda kunyika mukati imomo pakunyika mukati imomo paunounduka paipa yandobuda meiwe abva avhurira mvura kudaro akandisimudza ndakangoti gombo mumvura muya ndinzwa aikona mvura zvairi hazvina kumira saka ipapo ndakatoti unonyepa iwewe haungangondiuraisi huku kazvamara. Ndakamiramira zvekuti ndakakwanisa kutora inzeve yake ndakaisa mukanwa mangu. Nzeve? Wakadlawo nzeve chaiko. Ndakairuma nzeve zvekuti ndakanzwa embo chekumashure ichi chinenge bhonzo chichiti garr. Inini wachona ndichisvipa ropa. Ipapo ndakabva ndamutena manje akabva ita wiki because ropa ranga rakuyerera kwaari ropa richiyerera kwandiri. Akambozama kuda kuputsa luvha kuti anokanda mwana anondikanda but anga asisina simba ndandamuruma nzeve asisina simba. Iwe wakati kutodambura? Hayi kana iye haana kuzvinzwisisa kuti zvafamba sei akanditarisa because pazvibhakera aiwa vanoparadza pazvibhakera chero nyaya dzavo dzaiuya kunzewo kunotonzwa kuti auya nemangoromera. Ipapo akatozvishaya kuti ndawana mukana wokumuruma kuyerera aita akabata tauro so akarisa munzeve so waiona ratota otora tisheti waiona yatota otora pasisina kana chipenyu mumba imomo mamakurumba achibva apfeka shoti raive nechipoketi mukati achibatura makizi achibva maisa imomo tichibva tarara ndaingove pasaidi papo. Wakatorara naye iwe waruma munhu zheve kana kufunga kuti anogona kuda kurevhenja usiku ndarara kuti wandiruma zheve? Zvese ndaizviziva but papasina way out hapana pandaikwanisa kubuda napo makizi anga akamapfeka. Okay. Zvese ndaenda kuzviziva kuti apa ndikamuka ndiri mupenyu apa ndimwari because zvanga zvaitika ipapo zvazvisiri kuita but kuti ndibude papasingabudiki ndobva handiti izvoni handiti uchiuri hatitoda kukwirwa iyoyo toda kukwira panapa unoramba iyoyo asi uchikwirwa nozva pana izvi achibva handibvisa bhurugwa ripendi haana kuita rekubvisa akaita rekubhonza akaridambura achibva kwira pamusoro pangu mbolisi ichibva yaramba kumira. Akachema zvokuchema zviya akachema zvokuchema zviya yarambirei kumira mbolisi? Ameno kana kuti aive nepeni yakanyanya kana kuti aive ameno kwakatobatsigwa dei yakamira waikaura yakaramba akabvangoti totondo pachema achema kudaro ndarara akanditi izvoni iwe
iwewe by 3 o'clock tofanirwa kubuda munhu, tofanirwa kubuda newe munhu tiende kunosiya mwana kucreche. Kune kwandida kuenda newe, ndikati mwana na3 kucreche, handiti vanotanga na8 zvikanzi aiwa tinoexplaina kuna ticha wacho kuti paitika emergency, kune kwandida kuenda newe. Ndobva ndati alright. Kuma3 anga kundizunguza kuti chimuka ugadzire mwana. Ndobva ndamuka. Chinhu kaipfekeka mumba imomo kaskini jini 1 kaipfekeka nekaspageti top apa chando ndandakaita kuzvimba nechando apa pain ngowaiya. Okay, ndapfeka ndakambozama kuda kuuraya nguva kuti kuedzi vanhu vachifamba kunze tozowana maskrimiro vakashaya basa aine kumashure kwangu achidedzera ushamwari ita toni. Ndakazama kubika porridge neupfu akati porridge neupfu inotora nguva, itira mwana maconflex. Ndaita ndakadhileya kusvika dzakumapast 4 paitonhora. Saka past 4 dziya kunze kwachona kwakuchakati svibei kwakusina kana munhu. Tabuda paya aivhura zvishoma gedi madhoo zvishoma kusvika tasvika pasi. Takati tasvika pasi akanditi ukandiitira zvedzungu zvisina kukwana dziri pavement munomu ndokukandira pasi ukafira pasi apa utoita zvandikukudza. Tikati aiwa inga ndati ndoita 1. Mwana abuda, iye abuda, ini ndabuda, aloka imba. Tafamba. Saka pakufamba chimwana chakabva chamhanya kumberi. Vanopaziva paIkwiri Gardens, vanopaziva pavement yekureba padenga iya. Iye achibva atevera. Ini nchibva ndatevera ndiri weche3. Saka vakati vachifamba kudaro nchibva ndangodhiregawo kungosara kungodzura speed. Mashure kungodzura speed achibva acheuka achibva nditi shamwari andishe mafanisi. Handi ndati kune kwandida kuenda newe. Ndikatinga ndokufamba 1 ndikurwadziwa ndokufamba 1. Ndakamba shoma ndichimutevera. Pane murungu akavhura dhoo rake. Ndakamboda kuzvidira mukati imomo ndikaona kuti distance yangu naye ipfupi, anondiona kuti ndapinda papi. Pandadhirega ndichisara iye achifamba. Akafamba ine ndichisara ndichimuka shoma. Umwe mukadzi muzulu. Sorry sisimeli mwana amuka. Okay. Ngorati ari kudzoka, regai timumirire adzoke. Ari pabasa saka ane mwana waanaye wakachengeta, saka mwana anga arara, saka mwana amuka. Regai adzoke azopedzisa. Imi nyaya inotyisa guys, zvairi hora naimi. Kwai chakafukidza dzimba matenga naimi, chokwadi shuwa tinongoona muza dzimwe vamwe vanhu shuwa ka. Inini hangu truly speaking ka Tekla ndaimuona magolide ndaimuona ini bitanisi nharo dzanadzo ndakaona kuti anenge ane ma-issues so or something, but I did not know kuti chii. Hanimaona nhasi ndopazotanga kuti at least achitanga kutaura nyaya yake ndakunyatso it's now coming together kuti why makambona nharo dzaanoita magolide ane nharo dzonyatsoona kuti munhu wekayo pane something I think hana kudhila nezvakaitika izvi kumashure izvi. Regai adzoke tinzwe. Kune vanoziva magolide guys apa munonyatsoziva. Magolide ane nharo chero kufashion police vanhu vakangoti hauna kupfeka zvinhu kwazvo anokupindirai 1 by 1 comment zvokuti muchapedzera manyarara kana nemi, but unonyatsoona kuti zvimwe chonaka is not normal. Handimaona motoona kuti zvimwe chona is not normal. Handimaona. So guys, iyi ndo inonzora movie. Tambotanga chaseka tatangoti zheve kwabamai mwana inohlisa. Saka apa tichida kuwa kuti aida kuindiswa kupi akazoindiswa here zvikazodii zvakaoma sikana. Imi mashurugu akagara chingoveku muri kuzviwaya mashurugu aya. Handatya semi mvura inopisa naimi aida tomunyika munhu mumvura inopisa aida kutomuisa mumvura inopisa chema kutomunyika mumvura dai asina kugudla zheve angadi akaiswa mvura inopisa naimi. No, Lily Kankosi, unblock her. I think you now understand why. I noticed it long time ago. Kuti no man, no. Mozati guys,
kune vanhu kungoti zvake ndotaura so because she's a free spirit yake handika kune vanhu vekuti unogona kunyatsoona even macomments kuti no macomments ikoyo pane pekuti unogona kuona munhu comment yake ka1 ngoti maybe angopindurawo so but kana zvikazoitika daily nonyatsoona kuti munhu ane maissues uyu kune vakati psychology guys you can easily see kuti no there's something wrong anti maona now there it is makunyatsonzwa nyaya idzi makunyatsonzwa nyaya dziya sure regai timirire adzoke tinzwe avatise mwana zvakaoma vedu wei ya zvakaoma hanzi namajuri chitembo almost blocked her too because akangodangoya pazikomeni rakongo kuti zimwe zistatement rekuti newe unoperegwa so that's magolide for you anongoya pazikomeni rako usina kana chakakasongo kuti apedza newe andiona imamusi kuziva here magolide angachinisana nalala mazuva apfuuraya vakanetsana kusvika kumapenalty nalala natariro shumba nalala vakanetsana kusvika kumapenalty kusvikira tavaburisa tamboti ngavambobuda muvhengevhenge vese magolide akaendera lala kuinbox mai mwana lala akauya nemascreenshots akati papeji pake bva imi zvokuti unyasona kuti no hana kudzila nemaissues ake pafeya hana issue dzezisikauke izvozvi varipo tinavo vanhu vari musituations dzakafanana izvozvi varimo antimaona varimo masituations akadai asi hamusi kutaura. Hello, Tekla. Ya magolide arara mwana. Atomborara mwana zvokurara zviya sina fanda kuonero. Ari kuti wanga ari kuzaza ndiri kuita. Asi akanyarara hake. Ndazama ndamu attend. All right. Saka vanhu vangomirira paya pakuti makazodii paya vanhu vose vakangomirira kuti kwai zvakazodipa makanga modregiwa muchinzi handei. Kunoda kuindisai pane mukadzi akavhura saka mukadzi akachivhura door on my right kurimwe madhoo akanovhurwa akati one day anenge aine 4 nguva imwe chete saka inini iri rakatanga kuvhurwa iri kuraiti kwangu iri ndakangozvidira mukati imomo mudhore chii ndazvidira mukati imomo zvokuti iye akasara achicheuka hana kuona kuti ndaendei pakangoona ranga riri dhorei repamba taifamba kapapavement madhozi ari pasi pamasaidi okay ndakangovhurwa dhondo pakapinda mukati ndakati ndichipinda mukati mukadzi yauya achibva aridza mhiri chibva ndamubata muromo ndikati ipapo ndaitwe mwaropa zvangu ndikati akati haibo chibva ndataura nechidzevere changu kuti please usadaro shamwari pane munhu ada kutondiuraya pano I'll explain to you ndinzwisisewo please ndapota busy kuda kuscreama kuda kuita sei nchibva ndamupushira uko nchibva ndanopinda mudhori mubedroom ake nchibva ndaloka imomo aiva akatomonera tauro ndofika ibva kunoshawa something like that nchibva ndavhura dhori yari nchibva ndataura nepakona kuti please come I can explain to you I'm not here to harm you tarisa undione zvandidi iuya aitya but akasvika pekundinzwisisa achibva auya achibva amira padhuze achibva ti indoni sisi chibakati please iwe nzwisisa usabhihevhe zvechifani kana kuita sei kana dhori rako siya rakadaro usariloke siya rakadaro ingoita zvauri kuita interloka mwana mubedroom pane murume ari kufamba nemwana panze akadai that guy wants to kill me achibva atoti it's okay achibva anzwisisa achibva abuda panze paya achibva adzoka achibva seriously this guy ari kunoka each and every door kubva kumberi uko achidzoka kumashure ane mwana ndichibva ndamuti please muatendewo neimwe nzira but ndapota ini ndaloka muno mubedroom wako muno achibva haana kumboita pfungwa yekuti abvunze Zulu yawe aibvunza mazimba ainoka madhoi mazimba kuti maini ngava mumunhu here maini ngava mumunhu
mukadzi wavo achibva mumonita achibva mutarisa nepamahwindo achibva mutarisa pesi akanditsvaga complex yese kumagaraji pasi pedzimota mese achinditsvaga. Mukadzi uyo akazoti aiwa adhiraivha mota atora mwana aenda. Ndikati okay. Mukadzi uyo akati chii my sister ndakadamutaurira nyaya yangu. Achibva nditi zvino mwana wako ari safe here tifonere mapurisa because munhu akadaro nezvaurizvi that person can kill your baby. Ndikati no handitozivi kana kuti ndiite sei. But my sister rigandifonere mapurisa. Vana ndoti vafonire but unovafonera uchiti kudii ani mama Zimbabweans anonetsa kubata vakaita nyaya dzavo. Okay fine. Chibva ndagara muya mukadzi uya uya akatya nezvandaiveri achibva amhanya kunonoka dhoo. Mota yange yaenda mwana angaendwa naye achibva mhanya kunonoka dhoo remuzimba kuti uya kuno uzoona I've got your sister here uya unzwe nyaya yake yari kutaura nezvaari. Mukadzi uya uya achibva uya it's unfortunate kuti mai vavo vakashayika ndakarwadza usingaite pandakazvinzwa. Mai vavo vachibva vauya vasvika kuti aiwe mainzi chii waita sei vachinditarisa kudai ndokutanga kuchema chii ndikati zvakaoma mukoma. Ndikati okay vachibva vatotenda musulu uya uya because she's my sister let me take it. Vachibva vanditora vachibva vandiendesa mumba mavo. Zvavakasvikoita vakasvikondigarisa mutabhu nekunditora ndandisingagoni kana kudii ndandakazvinda zvekuti vachibva vatanga kunditora kuti imborana vawaridza paya ndibva ndalala. Saka zvaakaita akandodropa mwana achibva adzoka akandodropa mwana wachikuru crash achibva adzoka kuzonyatsondivhima manje. Saka paakasvika pandairiri mumba imo ndakatomudza achitaura padhoo. Mukadzi uya akatopindura rafu imwe yekuti unondibvunza mukadzi wenyu akatanga rinogara pano vakatopindura rafu imwe yekuti akada kudai dai akada kudai dai mai vai vakatomudza rafu yekuti patakamboda kuita nharo svika abuda vaenda. Mai vaiva vakanditi saka mwana tomutora sei mwana what your way forward izvezvi. Tikati inini kumba bhegi ndandapfeka hembe ndiri munhu wekuti ndikuda kuvhizitira sister yangu Cape Town ndinoona kuti zvakamira sei. Saka abharura hembe dzese dziya pasipoti adambura mari yandandaizvemo aitora ndangove munhu handisisina chinhu pandiri pano. Yo inga zvakaoma. Saka ndichibva ndati mukadzi uya aive friend yangu wandainamata naye uya namba dzake ndaidziziva nemusoro. Ndibva ndati ndikumbira mufonere ndibva vafonera munhu uya ndiyaitoziva manje kutambura kwangu. Mukadzi yeye ndofunga dai aripo pasaidhi apa ndaitonyarara iye otaura zvandaisangana nazvo. Achibva anditi zvone mukadzi achibva ati manje pakaoma inini izvezvi kuti nditi ndinotora mwana kucrash anogona kunge akagarira pamashops achida kuona munhu achatora mwana oisa munhu iye pahot soup. Handichakwanisa kuti ndinotora mwana imini kwamuri ikoko kuna mai nhingi futi kuti mubve munotora mwana hamukwanisa chakutevera imo. Saka mwana weitwa sei? Mai vaiva ndopa vakafonera murume wavo. Murume wavo achibati vanhu vane mhepo anogona kutouraiwa mwana mukadzi anogona kutouraiwa. Nyaya ngatingoisai mapurisa. Mapurisa achaziva zvekuita chero vasiri kuzomubata kana ita sei but vachaprotekta uyu. Murume wachona angatori kujobhiko kubasa. Vachivafonera mapurisa vaipiwa adhiresi. Mapurisa asvika. Mapurisa akati achisvika zvandaiveri vachibva vachiti okay saka iwewe what is in your mind. Ndichibva ndati inini ndikuda kubuda muno mudhebheni ndiende kune sister yangu Cape Town. Une relationship yakasimba here nesister yako iyi? She's my sister ende zveshuwa relationship iripo tiri vadiki kudaro taizivana tichiwirirana zvekuti. Saka ndo zvandaingovimba nazvo. Uku kumusha hakuna chiri kuzivikanwa. Sisi hapana chandakaudza.
ngotamba yangu panapa. Jai. Kuri makunoka padhoo. Hello. Endera mberi. Mapurisa achibva anditi andeiuraiti mumba mako tanopinda mumba muya. Vakasvika mapurisa vakaita kupaza. Vakapaza madhoo kuti tinopinda murumu mangu because matizi anga inayo. Vakapaza madhoo. Vakati vapaza madhoo. Ndakapinda inini mumba mangu. Ndakashaya kana chekunhenga. Ndanda kutotanga ndokupenga. Ndakashaya kana kuti nditore chii kana chiblanketi chemwana ndakatadza kana kutora. Kana ndechandaiendera mai mumondo chishaiwa handina kana chandakanotora. Takatongobuda mapurisa akati okay what's the way forward. Ini chanduda ndofana mwana kuti mwana wakati sefira haana chaita iri kumwana. Okay. Ndapinzwa mota mumapurisa. Tasvika kuwanawo ticha vayawo vakutotya kaivika murungu kakutotyawo kuti kumndeipi. Kudai mapurisa asori chichichichi. Nokumbura rugero kutatora mwana. Murungu yauya anga kutondiziva. Because mari yemwana yechikoro yaimbononoka kuenda ibhadharwa chikunopira maexplanations echichi. Akakavhunduka achiona nguva dzaenda mwana sati wanga kutotya kunzi aive nekahint elife yangu. Okay, fine. Tatora mwana. What's the way forward? Toita sei. Apasina basi kutora munhu toenda naye kumapurisa. Inodada iko. Achanzo bashiki. Ndichibva ndaramba. Zurara ikoko I've got somewhere. Pandofungidzira kuti ndingarare pareceive. Vakati ndekupi iko? Munhu wesister, a colored lady, tainamata tese taiwirirana zve. Okay, fine. Ndava direct, ndava driver, tanosvika kumba kwake. Tamusvikira musikana uya nemurume wake nemwana wake. Vanotiziva. Vatitambira achema itasei, vatitambira. It's okay, mapurisa abvunza. Mune chokwadi chekuti munhu ari safe here, you can't tiende naye. Avapindura paya, she's our sister in Christ. Tinotomuziva, she's safe ndaizveni. Vaenda, ndane mwana paya. Ndakazvimba ndakadaro mnati hazvisi kuita kana. Vanhu vakutosara hanzi tiri kunzwa background noise asi vanhu mukudhaka ndibabai pano vari kuita noise nai ko maina musina kidzi enyu dzekuvhurisa dho here. Ndiri palive. Mukuita noise. Handei. Vaenzi here ndibabai pano vabuda vasiya kidzi dzavo dzekuvhura dho idzi. Saka vanenge vane dzegedhi chete. Andipa zvimajaketi zvake ndapfeka zvimajaketi zvi hazvisi kutokwana kana kumaoko bhodhi dzero. Okay, ndarara ndamuka mangwana makuseni. Ndaenda kutoilet. Ndiri mutoilet saka hapana maketeni magirasi mamai. Kwanzi samushanyararai please hatichahwi palive apa. Live kwanzi samusha please ibudzi kwai udzai bankuru vambotipo nguva mumbati chahwi kuno kulive asi vakadhakwa. Aiwa kamunoidza maita muchipfuura kumasoro oku saka vanhu vangu vasingasanzwi. Enderera mberi. Ndapinda mutoilet muya kuti nditi garei muchemba kudai so ndichida kuti ndigare pasiti kudai ndione uyo fesi yake pawindo apa. Ndakamhanya zvekuti ndichienda kuTV room kuya ndichiscreama ndichidedzera kuti ndamuona kana. In fact zvaaita ka akanditorera foni yake. Ndaive ndatengerwa maSamsung family aya masmartphone achangopinda ndandine PS3 chii ndaivena akatora foni yake saka ndaive nekambudzi kandaive nako. Nerimwe line futi but ndandisingatomboshandisi airiziva. Saka aitondiudza zvese kuti okay une mapurisa izvozvi matora mwana ndikukuonai. Mirai ndinde kuspare bedroom. Shuwa nokuti bankuru venyu vari kuita noise natsano wavo hatingazviwi. Regai tinde kuspare bedroom panapa nokuti hai pavakagara pacho vari mudhuze nemanda. Regai tinde kuspare bedroom.
tigwanisi yuwi guys mondiregererawo spare bedroom yacho ndotogara papiko spare bedroom zvino vasikana chonongokanda zvinhu pamubhedha pangoita ndigani ngwana pekungoti ndingoti kwavava kuti ndingwase kugara tiwenyai hanomaona ingoti spare bedroom right endererako mberi aitandifonera mukambudzi kaya kuti iwewe ndikukuona nekuda izvezvi ndikukuona iwe hakuna imba vairenda vanhu vairenda yaire grenis flat saka yaide kudhuze nekujurawo aitoropa jurawo kandiinoia pauinga chizani okay fine tagara kumazuva arodoka achibva uya achibva anoka gate asibva tindikuda mukadzi wangu mukadzi wacho ndiakaenda kunoka mukadzi kamukhaladi ndokakaenda kunoansa gate kaya kachibva kati iwe mukadzi wako akatanga rinogara pano mukadzi wako unoda pano akatanga rinogara pano achibva vachisana naro kakusanzwisisana mukadzi achibva vakutoudza murume wake achibva abuda akabata pfuti musoja achibva asvika kwaari akati mukadzi wako uda mukadzi wako ari mumba hande unomutora saka iye paakaona pfuti haana kuita zvenharo kana kuita sei akabva angurutova uteni akapfuurira akaenda achibva ndibata pafoni akati vanhu ivavo vakakuchengeta asi hauna kwaunosvika iwe ndine iwe handiti makhaladi aya achibva abatana nesista yangu kuno Cape Town iwe tine sista yako pano zvakadai unomudziva here akutotanga kuchema sista vangu vari kuno yes she's my sister ndokumbira mumuise mubhazi auye kuno kwandiri mwana wababa vangu munyeye otenga tiketi titotumira ngaatouye kuno akutochema pari pafoni sisi amutambure kudaro ndiripo inini chiuyai kuno anditi okay fine haana kuzotenga tiketi makhalabhi andu akati aiwa tindomuitira zvese iwe mutambire ikoko achibva vatenga tiketi rangu netiketi remwana kuti ndibate mwana ndaisakwanisa because muviri wangu wakazvimba vatenga tiketi rangu vatenga tiketi mwana achibva vanditora chivanisa paDurban station buka bhazi ndipinza mubhazi muyamina nemwana tafamba ngokomunicata nesista iya communicata ndiri mubhazi muya ndairwadziwa zvokuti ndaitombodoona pasiti because ndandakaisa mwana pawindo kuti awane balance ini ndiri kuno edge saka ndaitombodoona chaichai nekushaya balance mwana ndasingatokwanisi kana kumuendesa kutoilet aienda ega kutoilet todzoka oenda ega kutoilet todzoka ndakatoti ndichisvika muCape Town mwana anga atone infection akutongoita wait busy after 2 minutes ndasvika papa sista yangu yanditambira achema ita sei yanditora kaenda kumba asvika ndiye akubata foni ndiye akufona kumusha kudza kumusha kuti kuno ndasangana nasisi but zvina zvina kumira musha so tatinenge kungoonana but atozongouya kwandiri zvinhu zvakadai saka mwana amuka right mwana wake wari kuchengeta uyu ndofunga amuka zvakare timirira adzoke zvakare tizopedzisa kunzwa chirongwa kuti zvakazofamba sei imi nyaya yemuvhi chairo vasikana nendo tichagona kunyora mabhuku edu pano togona ngotsvaka maraiti apana patikanyora mabhuku edu panapa naimi anotizobatsira vamwe vanhu muri kuzvionawo zvinhu zvakaoma izvi chiwawo baba vemunovouyawo vachitawo noisi mupauwo vachingotaurawo chichatinyararai vanogora pachingotaura vachingotaura atirega titize ikoko kwacho kwanandiri ikoko tipinde edu muspere mutigare muno tikiye dho muno musina munhu titori nani kozi tatisingasawi chinhu zve vongotaura
ndezvakaoma. Handi munozviona guys kuti vanhu torarama zvakasiyana-siyana mudzimba umu. Pana aisa comment apo hanzai ubangura wasi kuabhuzai tisi tichaabhuzwa naiwe, tisi tichaabhuzwa shuwa tisi tichaabhuzwa. Hatisi tichaabhuzwa isu mai mwana, tisi tingatovaabhuza, tisi tingatovaabhuza kwete kuti tii tichaabhuzwa. Hazvichaiti kuti tiabhuzwa, tisi tingatovaabhuza. Saka guys, handi muri kuona kuti kutaura kunobatsira. Honai nyaya dziri kubuda, tachitofunga kuti pamwe kudai movie, ungatofungidzira pamwe imovie zvichitaurika mai mwana, but it's something that somebody went through. Handi zvinhu zvakapindwa neumwe munhu izvi mai mwana, zvakasangana neumwe munhu pakaipa, akararamiswa nenyasha dzaMwari, but hatizozivi hedu kuti zvakazofamba sei kumberi uku. Hanzi banguru vangu vadygaire kuseri. Auna kuvanza kuti vanga vari mukitchen here vachimicrowave, ndo yanga ichita noise vachiti twin microwave vachiisa chikafu chavo. Ndochavanga vachitaura akavari mukitchen vakazobuda nemandiri vachidai vachipinda vachienda kusitting room kwakagara tsame vavo. Andiona. So guys, handi mukuona ndo zvinoitika mudzimba umu. Ngatitaurei nyaya dzedu. Let's talk, let's speak out. Vanozvizivawo kuti ndiri palive, amawanza chikwawo muri palive. Vanozviziva kuti ndoita malive. Saka hakuna abuse. Handi mashona. Because deva vachinda abuse ngati bhai palive, kurumidza kubvaipo. Vanozviziva kuti ndoita malive. Ndikatova kada kunditira mashura. But anyway guys, chokwadi chiripo ndechekuti nyaya idzi ndo zviri kuitika mukati muupenyu hwedu. Tinavo vamwe vane izvozvi pamwe vakanyarara soka. Ndikuzama kuti ndinyatsogara zvakanaka. Handina kugara ndofunga anti ava vangu vangoti hembe washeni yavo vangu yakaikanda munomu musperu munomu. Zvino ndinyatsogara ndakanyatsotsa foni ndikunyatsoshaya kuti ndoitarisa sei. Kuti apa ndadojegera foni nechigaba chandanonga apa chine matoys emwana. Ndangochashanda kujegera kumashure uko. Muzere zvidhori, muzere zvii. Ndikudoshaya kuti ndonyatsogara sei kuti ndinyatsozwisisa nyaya idzi. Adzoka. Right. Tekla. Hello. Tekla. Foni yangu iri kana ndi yake. Takukunzwa manje tisingakunzwe. Ndatindazama ndamuisa dhamini ndinamende ndichadhonza sei. All right. Endelea hapo mbele tinzi. Saka ndichibva ndasvika kuCape Town. Ndasvika Cape Town. Munini wangu akufona kuti zvakadai. Saka munini wangu aisha. Anga asanguva munhu. Nguva yacho iyoyo yanga yakaipa. Stress yanga yarova yapedza zvaro. Ndaisada kana kudya, ndaisada kana kugeza, ndaisada kana kuona vanhu. Ndaida kugara mumba muri dhaki ndiri machira. Achibva afonera sisi kuti sisi mungadaro zvenyu kuti munhu akatadza kukuteerera muchidzivira kuti uyu munhu vamamai venyu ari kufamba ano haasi kudya, haasi kuita sei, ari kuchema zvaari zvatiazviita. Takadai maita plani apane mwana asi kukwanisa kana kuunesa mwana wacho. Okay, sisi vachibva vafona, ndapewa foni paya vakapopota zvokupopota zviya, vakachema zvokuchema zviya, ndakakuudza ndaikuudza zvino chari chii izvezvi munhu wako atanga ari kufonera mama kupa ari kudedzera kuti kuya kuzouraya imi, ndikatadza kubata mwana wenyu ndikazopedzisa inini ikoko. Saka uona nyaya dzako. Okay, vachibva vanditi ndikuya ikoko kuzoona kuti zvakamira sei. Neshuwa pakangoita 1 week, ichi 2 week vachibva vasvika. Ichi 2 week vachibva, in fact vasati vasvika sisi. Ndakasvika muCape Town moya. Ndione mararamiro ari kuita munina wangu. Hazvina kubatana. Ari kugara muki. Handisi kuzvinzwisisa, zvakandiremera, handisi kuzvigona.
yacho ma1. Okay, nechindudzi changu chiya ndatora foni ndasendera murume message kupopota kutuka murume uya mushurugwi futi mushurugwi uya aish ndane dzimwe maindi dzemarigrisi kuti yei pano ndobudirira life iyi ndoigona ndabata munhu andibvunza hausisiri mudurban kaiwe uri kupi kwandira kune inewe chichi okay achibva anditi okay handine inewe enderera mberi chiji kuitika nevolume yake adropa ndofunga mwana amuka futi rega itione ndozama kuti ndinyatsogara zvakanaka ndinyatsogwisisa gai nditosha kuti foni idzi ndodzisa papi chaipo naimi ndobatira maoko here shuwa ndosvikepi ndakabatirawo maoko kudozama kuti ndinyatsogwisisa kuti foni idzi ndodzisa pai zvinhu zvacho. Hello, Tekla. achibva nditi kwauri kokutsvagira mwana nzvimbo yekuchikoro aende kuchikoro umutengere hembe dzinodziya since wakabva usina hembe dzemwana achibva aisa 3000 ndichibva ndatsvaga munhu ane id ndaenda kunotora mari yataituka ndakati ndatora mari achibva afona achibva nditi ndozviziva kuti mari iyo haina chainokwana ndiri kukuisira imwe 3000 uitsirekane kwauri nemwana asi inini pano ndadini wei mari ndadini handisina keshi mandii nefriend yangu kana uri kucape town ndine friend yangu iri kucape town because aimbonzwa ndichitaura nesister yangu akutoda zvokuya kucape town angoda kutsvaga zvoya kucape town kana uri kucape town ndine friend yangu iri kucape town amene kuti muchasangana sei akupe 3000 ini ndichamukava 86 at least ndakaukuleta paya ndashudzira kuti 6000 isei okay ndabva kumba munin'ina wangu aenda kubasa ndamuudza kuti baba mufana vari kuisa mari chichichichichichi ndikuenda vatondipa madirections so veu kwakati ndabuda vari kubasa iri saturday ndaenda ndakazoti ndiri mutaxi ndakaita kakunyumwa kuti sei ndiye ari kuramba achifona uye hanzi ari kuisa mari wacho handisi kuona new number ndagara mutaxi muya ndasvika mbelvo ndakati ndasvika mbelvo achibva nditi mufesi wangu yauya manje akutaura zvekuti foni yake yapera airtime mera ndimutengere airtime mwana azichema vaindaka kunovata mwana ndadzoka vaenda novata bheta ndiri kushaya andivangokanda hembe pamusoro pemubhedha kuti ndichagara position ipi ndandoshaya ndoisa pai ndadzoka munhu zvainda kubedroom vainda kunovata uye abva ainda kunovatisa mwana regai timirire chi adzoke mwana anga akuchema regai timirire tinzwe muvhiri kuti rakapera sei firimu iri regai tinzwe at least hakuchina noise vaenda kunorara bankuru venyara vaenda kunorara vakatopedza kudya okay regai tinzwe kuti zviri kufamba sei havana mboenda novata izvi vaenda kunoendawo padiaries vari kuteerera live vari padiaries havana mbovata ndovaziva vatoenda kundawo unopinda palive izvozvi hakuna kuvatiwa kwamboitiwa vaenda palive vatoteeresa padiaries ipapapa vatoripo izvozvi ndovaona ivo pamakoments ipapapa hanzi natanya lenyaya dza want to meet in person uyandione tana unondiona handi unoti ndakabata gidi iwe dziva anenge aitamba makutozvitora siriyasi unoti deni siri kujera iwe deni sina kusungana dei usina mbondoonawo mapepa shuwa munyari shuwa
zvinhu zvatei tichingotamba tichitaura zvezvezvo tikangofunga kungoti izvozvo ari kutorova sitonyara kusasonyaya kadai munin'ina wangu kana ichingowanza iye anongowanzawo handinoona aiwa zvenaiganasi uko ndandichishawa pozisheni zvemubhedha uyaona tongowanga wakangonzi ncho pamusoro pemubhedha pakangozara hembe dzawasheni yawachiwa yakamirira kuaidiwa ini handichakwanisi kugara sindoda kuwawo nyaya ndisingadiwo nyaya ndadzoka muno because ndaona kuti ndavanzwa kuti vachioneka kuti ndakunda unovata ndavanzwa chiti toonana mangwana kwandini chaenda kuhere naye Edi havana ndovaona panapa ipapa paripo ipapa izvozvi varipo toda kuona zvi zviri kuitika varipo ipapapa ndisingadiwo nyaya naivi kati togarira pano kuti vanotiza handi mumba mavo manga muri muchurukwi pamukoba Miss G datiri machirugwisu pamukoba apa funza asi iyi inozonyanyatyisisawo iyi Miss G iyi yanyanyawo iyi hai yazonyanya iyi ine mvura dzinopisa ine mabakatwa nemapanga nemachichi haiwa isengoita zvoku isengoshandisa izvi isengo yemashirugwi ezvizvizvi ndopataingosika mwana apo izvi izvozvo izvo haudzigwi inhangu izvozvo izvi audzi andi hamudzigwi mungangobvunza munhu chete anokuziva kuti mukureva upi ambva tokudzai nezita rangu chaichero uyu wezvimboko uyu ndaigomirisana nevarume gai ndaita kunge ndakasvikigwa ndokwakuri department ndandiri customer ukokoko ndandiri customer yamapurisa but beyond that aiwa ndokwataingogumira uku ndokwandai nekubaya kunonga chandanonga mudhuzi chingave ringave screwdriver ingave chini asinganonoki ringave bhotoro ndasinganonoki kuvhiya munhu ndasinganonoki ndokwakuri tatiri mashurugu mikukura kwakanaka mani siregei zvakadarika zve 30 years ago munhu amuda kutidzako zvinobvire zvedu ngaitikudzei toga zvozvitaugwa nemakuhwa mangwana ndikakudzai ndoga zvitori right mai mutsure vaigara kupi kethi inzwai isibongile anondiziva bvunzai isibongile ushu ngoma uyu ndlovu uyu isibongile anondiziva ushu ndoyo pamaraini pangu sibongile ngoma uyu angari mwana kwandiri ari pama opposite pangu indaidozikamwa neizvi zvimboko ndozvave zviri zvangu izvi ndozvazvo ndaisikamwa nazvo handimbokudzini ndokanichizati life yangu its an open book guys zvimwe zvezvo zvamunona ndichitokudza tinozviwanepi zvinhu zvamunotaura zvinenge zviri zvekunyepa uko ndokwakuri department kwangu kukura kwakanaka munozati kuwana mwari kwakanaka so indakwanigwa munyasha ini ndakwanigwa nyasha sure because kwaifiwa viriwe ndaidonzi adzoka futi ndasingapedze vhiki ndisina kuti cho papolice station vhiki warovani this time wagwanani this time apa ndakangodai ndakadai so but nharo dzandai aiwa zvazvisiri noma izvo guys pane zvaitoitika zvazvisiri hanzi 20 vaive nenesari mikoba 14 handivazivi ini mbiri yangu kasvika katongotaura kuti ningi vandokudza kuti upi uya mwari akanaka uya vedu kuziva mwari kwakanaka vedu we vakura vaya vanosvika vachitokudza kudaro because uya munhu yavo mukadzi uya aikiya vanhu zvisingaiti indaidozikamwa kunyara rangu iko zvino tichingoti kwedu nanhu tichingotarisa tongoti katinyarare hedu tisende nazvo tongotarisawo asi chaiko hanzi nakimu chipendu sisimene ndokuziva izve pamukoba pa 6 rani ndokumaraini ndopamba pedu here pa6 rani ndopamaraini pedu here handi ndobva kumukoba 6 here naikimu hanzi makadzidza kuprimary education sisimene ndakadzidza pachikumbiro primary education pa6 ipapo pamukoba 6 pachikoro chinonzi primary chikumbiro primary school ndopandakadzidza zvokuti pachikumbiro tikakudzana ndokumirira pagedhi ndikakudza kuti haubudi gedhi ndikakumirira pagedhi panenge kusina kumira mushi but imi kazvinhu zvatiri kutaura izvi zvinhu more than 20 years ago andimona handisisiri munhu iyeye andimona handisitombori munhu akadaro anymore
hanzi we came from there naSarah. True. Ndabva ndazikanwa maiwe pane munhu andiziva. Aiwe pane munhu abva andidedza hanzi muri mwana wekwamaisva. Ndini mwana wekwamaisva wacho. Ndini wandiziva ka? Thank you Tanya. Hanzi sisi Melina Mary Chiwengo. Kana. Inangu ndaive customer guys. Zvozvo kuti masauzi. Angasina kana basa yekukwa masauzi kudi. Angasina basa zvekuti unospenda weekend ru masauzi. Aiwo, zvasina kana basa kwatirisu. Pachikumbiro primary school paya. Ndo pataive padhuze pa opposite 13 mukoba 6. Ndo pandakadzidza ini, ndo pandakakurira. Unoona. Taingoro nhubu, asi stiri nhubu dzakazowanikwa nyasha. Antimaona. Saka zvinhu zvakudhara izvi guys. Taikura, remember taikura by then. Makore mangani zvinhu zvekutaura. Ngoti history ngokuteverera. Aidelete guys. History aidelete taimbono delete ngozuro. Zvino hazvidelete ndo patanetsa ipapo. Hazvidelete. Brother yako ainzani Maikim. Tichavaziva here. Hanzi sisi Mary makeda jailbreak. Jailbreak hatina edu kuita jailbreak. Asi kuti taizvo zvokuti unongo kunzi zvino kune ukapinda mugweri kune jere ririko revana vadiki rinonzi Blue Hills. Rekuti unenge uchitonge usina kukwana kunge Saskam unopuwa chekunzi panguva yekudiridza papaya unopuwa tini riya rekudiritsisa riya rihanditika rinenge rakaboka pazasi posapa uchinzi notora mvura ukuka maybe 100 meters uchinda naro zvokuti paunobva unotora mvura kusvika kutepu kusvika kuno kwauri kunzodiridzika mvura yacho inenge yapera uchinzi diridza kusvika gadhini ranyorova kujerere vana vadikiriya ninyemsikanzwa. Hanzi maiza mukoma pemere. Hasi mukoma pemere naiwe taitota aboneta andane hosho aboneta andane hosho mukoma pemere. Tisaidya ma things amukoma pemere isire masweets. Tichinzi vachikanda ma 5 cents paspace muswimming pool pankoba paya tichinzi ndai motora tanga kubuda upuwa zvima things mumaoko namukoma pemere mapundu aya. Ndakazomboputsigwa mawindo namukoma pemere kumba kwedu. Mukoma pemere vakazomboputsa mawindo kumba kwedu. Ndau iyo yangu kungwarisai. Mukoma pemere anti vave neziva ngariya apa paravana romusoro riya. Ndobva ndati mukoma pemere vane ningikiri vane gambi mumusoro. Ndobva vauya kumba kwedu. Handizaikuta. Mbva vauya kumba kwedu mukoma pemere. Mbva vanonga matombo. Zvikanzi kuna momsi yangu. Mwanonyu nzoti ndine gambi mumusoro. Mwana achitaura nezita chairo. Igambere. Ndine gambi mumusoro here. Ndine gambi mumusoro here. Mwanonyu ndine gambi mumusoro. Igambere. Ndine gambi mumusoro here. Igambere. Vachipanya vachikanda. Anyama window imba yose mukoma pemere. Imi zvakaoma. Usatifukiza zvakare vedu. Ndatuka mukoma pemere kada atibvire zigambi riri mumusoro. Zivanga kariyara iyo apa riya raita kunge gambi. Vakauya zvikanzi kumza kudai maamirini ndimataurira avaita maamirini budai pana mataurira kuti gambere riri mumusoro riri maamirini nasi ndopatadza mawindo pana gambere riri mumusoro. Jai uchazivere mukoma pemere jai achipwanya mawindo ekudaidike kumba kwedu kusitting room. Vanenge mai vakatiza vanopinda pasi vakanovanda seri kwemubhedha matombo achinaya hanyaya yegambi yakanesa. Mukoma pemere aiwa kusawawo kwacho ndaisa nyaya. Zvakaoma. Mukoma pemere ai bodo. Tave ni characters kugweruko veduwe. Ko nave ndururani nobvire. Nave ndururani chaichaiye veduwe. Mwe musimira ndikudze zvandakaita.
tichimirira kutekela adzoke tipedzigwe nyaya. Umwe musi so kwauya DJ Tichi Matasa ari kuuya kuzoplay, ari kuridza kuswimming pool open gate ka location, ari kuridza mutaundi kune madhodhe uko, ari kuridza chi anoratidza zvidisco zvake muswimming pool paopen air. Indaitisazve pachiwindo ndavene chiwindo chache patoilet chepabathing room chache anomuziya ndaimeka shoti ndaikwana ipo paya. Ivo vaiti vakavhara vakachivhara kana 6 zachaya paya kudhara zvinhu zvakanaka. Indaichivhura kuti ati vanhu vese ndakunovata ini ndaigara ndakanda hembe dzangu nepanze dzekuchinja ka madhara taipfeka masijini edu marivha aya handiti chichichi handi ndokanda nepanze zvowira panze unopindawo nepawindo time vanese varara ndabuda nepachiwindo paya ndaenda kwatichi Matasi kuya haundanonakigwa ndatanakigwa tafara kwatichi Matasi tafara momzi yangu yamukawo ndofunga yakanzwa mosquito dzaipinda mumba dzichirume akati pane vanhu vasiya windo rakashama chichiri kuitika ini windo rangu ndakakiyaka bedroom yangu ndakakiya nepanze vakati kuti vabata madhoo akakiwa kati vana vavata hanzi check class comment ari papi momzi vadzotasa sorry guys I'm nesting echelabor chabude atomuka to be continued hanzi it's a long story saka hanzi to be continued hanzi mwana uyamuka saka nyaya yatekla achakwanisa kudzoka. Alright, ngatiitei so guys, tekla achakwanisa kudzoka hanzi mwana amuka mwana chanonetsa saka nyaya iyi to be continued because nyaya yacho yakareba. Anyway guys, tongoti part 1 yatekla antika ngatichimire part 2 tochaschedule naye part 2 right. Kune wanga chinsendera message achitadosara nyaya yake. I think you might as well call mira ndimfonere. I think I phone up ngaiti mfonere back momzi yangu vamuka papa vadi hanzi chamukira tu hanzi sorry sisi chamukira tu chimunhu chiya. Alright, toita part 2. Alright, tekla no problem, toita part 2 ndikati try kufonera manje uyanga chifona yaya namba dzake nedzipi sho shagudzona anenge angachifona live munhu yaya manje phone yaina airtime phone yaina airtime angachifona live yanga chifona live vose mangachifona pangachifona direct cause manje phone yaina airtime ngadenda kuvabhasa back right. Kana vaya vanga vachida kufona guys handitika you can call tonzwawo dzenyu nyaya continue hanzi nhasi ndaseka ndakaona bomuzovhara chidhoo chiwindo chachi amai mwana apata ndasundidzikwa mumvura kuswimming pool mai mwana yokuti ndichanopinda paya pekupinda napo paya hapachina chiwindo chavhagwa mai mwana pandakanyorova mai mwana makambovata muchibagwe pashebi unopavata pachibagwe pashe kudai panze kusvika kwaedza right guys. Tongoti se story for another day because zvinhu zvakaitika nimaona it's a true life story saka hapana kana pane vamwe vada kufona guys this is abuse iri kuitika mudzimba antimaona zvinhu zvatiri kusangana nazvo izvi zviri kusangana nevamwe vedu mudzimba zviri kusangana nevamwe vana mudzimba but they are not able to speak out handitika for the fear of judgment handitika instead yekuti batsirane antimazviona kana titaurire zvazvo tipanane mazano tinoita busy kujaja we are full of judgmental to the extent yekuti munhu anofa nazvo create a bitterness inside of her because akachengeta zvinhu zvakakomba mukati make zvimwe zvakabvira kubva kare ari mwana mudiki antimaona. So guys ngatitaurei handika kana uine anything that you want to say anti about nyaya iyi chauroda kutaura namba ndapina padenga apo antimazviona namba ndakapinda padenga apo chauroda kutaura kana kucontributor. Unfortunately I don't think kuti tekla lacho tingatomupa advice zvanhasi because nyaya iyi ichiri kucontinue haisati yapera achazoda kuona achazotaura zvada kutaura maybe nyaya yapera kana to be continued mangwana natirini ichakudzai but kana paine mumwe pane mangu achinifonderayo achitaura nyaya dzavo andimaona this is the platform you can now call but please fona ine WhatsApp chat andimaona tifambidzane nenguva tinzwisise nyaya haina kupera ichakontinue nyaya yanga yonakidza mai mwana chiringasi vachachanga chonyatso kukwata andimaona shuwa mwana womuka but anyway ibasa ndimona ndozvaakafambira saka we have to respect that because ibasa animona hanzi naMarilyn Mary please dzoka we will wait mwana kana tomuka mwana vasi mwana vana varungu anonetsa kana achinge atomuka kudai so pamwe kuchavata achatovati cheko mai mwana antimashona but nyaya iyi guys inonzwisa tsitsi kukura kwakanaka miracle zvako iwe mai boys kukura kwakanaka iwe takakura isu
tiri nhubu dzakwanikwa nyasha isu aiwa nhubu dzakwanikwa nyasha chaidzo animaona. Saka guys, kana aripo umwe munhu arida kufona antika, kana aripo umwe munhu arida kufona maitiya nhasi manonoka mai Ashford manonoka nhasi manonoka kusvika mosvika nyaya haina kupera actually munhu ari pabasa. Saka mwana yanga achimboita chimubatisa chiriri mwana yazomukira tu apa nyaya iri kunakidza sei. Saka tangosiwa nzi kuchaita pati 2 saka takutongomirawo. Saka kana aripo umwe arida kushaya nyaya yeabuse yake guys, because abuse is real. Uyu mwana akapotsa afa akararama nenyasha dzaMwari akanzvengeswa naMwari ngadi yakafa tisingazozivi kuti munhu yapaungomutosa kuCape Town kwanga sarapedza naika aida kutomupedzisa aiva uchimuluwa zvino nemari kuti azive location yekuti ari papi kuti achiwana kumupedzisa hatisi kuzoziva chi chakaitika animaona. So guys, if you've got your own story that you want to share with us andika mind you dzimwe nyaya idzi guys you don't even have to be judged because zvinhu zvakaitika 10 years ago kana 20 years ago, right? You come here, you tell your story and it will be an eye opener to somebody else. Anenge ari mumazera iko zvino vana vari mumazera iko zvino vanozvita TV ra vanenge vari mukati mema relationships iwayo kana tuma situations iwayo anti maona. So tovauza kuti takabva neko, this is what happened to me andika this is my story kuti vavhurike maziso vazive. Akazvigamuchira awatotenda Mwari akazvirambawo ndeye kwake animaona, right? Tendai hanzi natendai muswe tipewo samari samari yacho inotoita ndite 2 hours ndichingosamarisa, right? Nyaya yakamira yakadai. Mwana uyu akasangana nemuchinda wake kuHarare, achangana nemuchinda wake kuHarare antika ndobva vatanga kuti vadanana but sisi vake vemusikana vakanga vachiramba zvachose anditika vachiti pane zvandiri kunzwa zvakawanda about mukomana kuti ungadana naye hazviiti anoona but unoziva munhu anenge ave nemunhu wake ari murudo munhu wake anenge ave nemunhu wake anoona aita nharo ndobva vadanana. Hanzi chero pandaka mukomana aita basa kudhiraivha matraki but aiva ari nhubu yaizikamwa antimaona. Saka si musikana haana kuda kuzvibhilivha even paakarogwa antika, right? Saka mukomana akati ndakuenda South Africa kutsvaga basa kuDurban, ndiye akatanga kuuya. Mukomana asvika kuDurban akawana basa akazotevera mhuri yake, atevera mhuri yake ndobva even paakaita goodbye nasisi vake anzi vakachema kuita kunge vari kuguma kundiona kekupedzisira ndobva aenda kunogara kuDurban paanzi maso ekutanga zvazvakanaka, kadhi ndaigara naro zvese mari ndaipiwa and everything zvazvakanaka. Asi takazoti tagara mungwa nemwana wavo 1 takazoti tatigare manje wakachitora kadhi rake mufleti mavaigara anzi mapa ine 3 stores animaona ndobva anyenga mamwe vakadzi so vaita zvechihuleto vaigara padenga ivo vaigara pasasi animaona. Mukomana murume akachitanga kuchinja asingasauyi kumba antimaona asingasadii kana kutenga chikafu kana kuita sei akunetsa mukadzi ushu andimaona akutongochinja zvakutochinja zvachose. dzimwe nguva akangobvunza chinhu chidiki orohwa sezvineiwo vakazoshifta pavaigara nekunda kunogara pamwe ndobva asangana navamwe bamunini patiyo ndo pandinakizazve ndokusangana navamwe bamuniniwo vanga vari vaigara front opposite. Bamunini vaigara front opposite wo vaonawo mukadzi ari kudiwo ari kusiyiwa nemurume achiti ndikuenda kubasa achita mwedzo saariko. Bamuniniwo vaitawo friend nemukadzi uyu vawirirana kusvika pakuzara chakutoda ndokuda asi vasati vamboitira kana kisi kana kugagana kana kudii animaona. Hanzi pane munhu akaita makohwe paflat akaudza murume wako kuti mukadzi wako tiri kumuona achifamba nanhingi mukureva murume uya handimaona, right? Kwai saka nemukadzi ndakasendegwa meseji yainakidza zvisingaiti nemurume womuopposite uyu bamuninava. Saka asendegwa meseji nemurume womuopposite ndokubva achengeta. Kwai zvimwe ndaidhilita asi meseji yainakidza zvisingaiti ndakaichengeta mufoni. Kwai ndakuziva chinhu murume audzwa nemakuhwa paya adzoka kudaro murume kuya. Kwai foni ndaivatakaisa pasi pepilo. Kwai ndokundikudubura ndokutora foni ndokunobaya ndobva atora foni iya. Kwai ndobva atora namba dzakaona mufoni muyamiya ndokunokumbira munhu aigara nemalease agreements epaflat pavaigara kuti ndokumbirawo kuti undibaye namba idzi ndonoti ndedzani. Ndobva anobaya pafoni yemunhu aigara nebhuku bva kwabuda foni yemuchinda uya. Kwai kwakarohwa munhu imika nyaya izvoda kuti mwe muzviwire kwakarohwa munhu semunhu. Mukomana waitori mushurugwi chaiye mwana mushurugwi ndokwavakatangira mashurugwi aya kuDurban animaona.
kwai ndakarogwa zvokuda kurogwa ndakazoda kubvisa front line yose ndikokupasivanga iye mukasikana ukatomutarisa anotori nevanga raanaro apa ane zivanga raanaro apa andimaona ane vanga ranitori narapa anodzopfeka kepa achivhara vanga iroro kwai ndakatsemugwa kwere zvekutamba ndobva vatevera mukomana waya kubasa ndokunobata bamunini vaya ndokurindikita ndokutsonda bamunini vaya ndokubvisa front line yose bamunini vaya asati atasatavhunza mubvunzo kuti bamunini zvakazofamba sei animaona kwai zvadaro nyaya haina kupera akasvika kumba kwai ndakatobvisa hembe apedza kundorova ndandaveti anga ajaira kurohwa mukadzi uyu kwai ndatobvisa hembe dzangu ndarohwa ndatoti ndakuvata ndaisa mwana apo ndapinda machinasana nependi murume ndokuchidambura hembe dzese ndokuvhurira tabhu mvura iri kubhoila svika nhasi ndopauri kuperera ndoda kukupedzera mvura imomo kwai ndakamboisa mapanga patebhuru here nemascrewdriver nechii zvese and everything mumba imomo kuti nhasi ndopa ndoda kupedzera handimaona nyaya yacho ndoda kuti uzvinzwire wega tendai muswe from the word go live atidelete inenge iripo iyi ndokuti unyatsokunzwisisa handimaona kwai saka akandisumudza katoninyika gumbo mutabhu muya chiti ndoda kutanga ndaurayiwe ndouraya mwana ndozviuraya handimaona kwai saka paakaisa magumbo ndikanzwa ichi muchipisa mvura ichibhoila kwai simba amene ndakarowa nepi ndobva iye wadlawo zheve yemurume uya kwai simba ndobva ndaruma zheve ndokudla kwai saka ina ndarohwa kandatsemuka paropa rasichiyerera iyewo ndaruma zheve ropa riri kuyerera antimazviona mumba muya yangove bongozoso kwai chero naye zvakatomushamisa kuti ko simba ndari wanepi handimaona ndokumusiya kwai ndobva tavata kwai tavata kudaro kandi mumurume uya zvina kupera kwai svika mangwana rokuindisa mwana kucreshi na 3 am kwai ndika 3 am ndinotsanangura kuti kudii svika ndichanoona statement ndikuvapa 3 am iwe unonosiya mwana kristu pari kwanoda kuenda newe kukwako kuda kunouraya mukadzi manje handimaona kwai ndakamuka na 3 ndikazama kubata ndichazama kubika porridge yopfuni chinonokera zvikanzi kurumidza sha handimaona kwanzi ndabikira zodaro kwai ndakapedza kuma4 kwapa kwaitonhora hembe dzese dzachekwa ndichina pasa rakaskini jini wani kana ndapfeka ndakanajuza pamaronda aya akavhurika aya arikutonhora kuseni vakubuda vachindisa mwana kucreshi vachifamba vachindisa mwana kucreshi kudaro kwai mwana angoita akakumhanya mberi so because mwana anzi akafriza paakaona mai vachitemwa vachivhurika vachidii zvazviya saka pavakabuda vari 3 makuseni vachiti vari kuda kunosiya mwana kucreshi achiti kune mukadzi pane kwandoda kuenda newe kwakwakuda kunouraya mukadzi manje handitoona saka mwana anzi akamhanya achibuda kumberi kudai kwai ndobva ndasara kumasure kwai saka akanditi fambisa iwe uri ndoita mafanizi kwai saka indikangona kuti handichagoni kufamba hone ndakazvimba ndofamba sei kwai saka ndaitotasa kuti ndotiza sei ndakananga papi kwai saka takazongosvika pane imwe imba yanga yakavhurika imba iyo yanga yakangowanda yakangovhurika madho anga akaita hobho kwai paakati amhanyise mwana paakamhanya indo pandangonoti femi imba yemuzulu handimaona kwai ndobva ndanopinda mubva ndakiya dho muzulu yazinhino zvara ndakaita neropa akada kuzama kuskrima kwai ndikamuti ndibatsirewo handimaona kwai murume paakazocheuka kudai sakona kumasure kusina munhu handimaona akabva adi adzoka door by door achitsvaga munhu kuti munhu apinda papi hanzi akashaya hanzi kune muzulu uyawo hanamboda kusvika kuti abvunze kuti ko mukadzi aripi hanzi akanisana nemasimba vanhu vakati iwe usati bvunze mukadzi wako pano handimaona hanyacho inondonetsa gaisi todai muchiterera mega hanzi pakatozobuda futi pakadii pakaita seiba pakaipa gaisi saka nyaya inoda kuti muzvinzwire moga because nyaya ikai yakaoma handimaona nyaya yakaoma andimazvona ndokuti unyatsonzwisisa saka guys hapana here umwe arikuda kufona kana pasina arikuda kufona umwe hake handika ini ndokata hangu life handika asi ini ndinokurudzira kuti kana muine nyaya dzenyu dzamunenge munachida kushiya nadzo handika hapana judgment pana kana tikudi nyaya idzi toziva kuti man we all have got history handika we came from anywhere from somewhere all of us right takabva kumwe kwatakabva kuti vadiki vamwe maybe you were troublesome child handika it doesn't mean kuti ndo zvauchiri kurara zvauchiri izvozvo handimaona zvinhu zvekuti unenge uchitokura mozati izvozvo tine vana right now vamwe vanotonetsa mudzimba mwana cheche anotonetsa daidzai vamwe adzoka tekla avata but ukutaurira pasi manje towedzera volume bijani tatakuti to be continued yedu vanhu vese unga vatoti hey zvakaoma zvinotoiwepi konyaya iyi amen ndofunga mwana aya wamukazve mwana aya ndofunga waningirira wamuka yeah it's true the past doesn't define you and is the present
that defines you. Do not judge people according to their past, right? Because we all have our own past. Tese tine mapasi edu pano, no matter, it's just that kuti inenge sati yadi yazika isina kubuda pachina usina kutitaurira, but hakuna mna sina past pano. Hakuna mna sina past. And we all have our own past. So the past does not define who you are, but the present situation and the present you is what defines who you are. So ndokisakashara ti isati chinyara uzitaura nyaya dzakudhara dzakare idzo, because ndedza kudhara ndosaka chinzi zakare, because ndezva kudhara ka. Animona, that happened more than 20 years ago. Animona. So somebody comes and brings up 20 years ago. Is that who I am now? No. Antimona. Anzi mwana ana respect yevanhu vakuru for the way disturb. Mwana asikuda. Kuanzi kwenyewe ndio yakapera sei. Ndakazongora chiundo chavhagwa zvichavhagwa nemukati ndikashati ndopinda nepai. Ndikabva ndavata kwa chibanga nemadhezi kuzvadzvara chibagwe chemiyadhi. Anozati chibagwe chinodzvarwa muyadhi payadhi checha. Vandangopinda muyadhi mondo vandangoti kwababa muchiyadhi momo mwana chando chakanditei musi woyo. Ndopandaifanga kufuriza kufa ndirimo. Ukunzwa. So momzi yangu ndoye changa kubuda makuseni kuma 5 because basi ravo rekubasa raenda raivapika kuma 6 makuseni. So vachibuda vakawana munhu akafuriza aripo, so ndichidhodhori chibuda ndakamira pa unozoti vakangoti zvokuvhunduka kuti isi kuti munhu akavata mumba umu indairongedza wairongedza pambedha kuita kunge pakavata munhu kudai so pambedha uchida kuenda kujoyi kumafaro kudhara ainzi madisco. Hanimaona isi taenda kunonzi anonzi madisco aya. Hanimaona vangoti apa vaingoti munhu arimo mumba andimazviona izvo munhu aenda kwatichi matasi kuswimming pool. Hanimaona vakangoti ndiudze ndara wako urohwe izvozvi, ndimuudze izvozvi urohwe. Ndeda kumudharaunga iti kana urova ita kurova nefeni belt, motiza feni belt rebasiria reblack sitamburia kana kukurova kana nechibhakera chako chakana ku ene ndaitoziva kuti ndikaparamura mhosva dzangu kuti ndapara mhosva dzangu chaiko chaiko. GPH ndeipiyo Gweru anzi memesho Gweru hospital. Ivavo vekuhospital ivavo vaunoziva vekuhospital ivavo. Ndeti ndakaparamura mhosva dzangu so guys. Ndaitoziva kuti ndikaparamura mhosva nhasi ndikuya kuzorohwa guys. Ndairikidza mabhurugwa aya majindo irikidza kuita kana worohwa science kupinda paganda. Anomaona apo ndaivatamisa muchongoro panguva yekurohwa paya ndaigoribata bhande riya ndigoribata vagoti vari daidoriti dzvi mai mwana tigotenderedza mubhedroom imomo vaiti ndaraunga kawanza vachikuti pinda mubhedroom uzoti chakabvondoka nei ndakairikidza hembe. Anomaona kunyatsokuwa kuti kunyatsokuwa kuti bhande harisviki apati zvinhu zvakudhara handimaenda. Iyo mabhaisikopu anga ariko mabhaisikopu vamafirimu tainda kwaive nehoro kwataitiza chienda kuhoro kwati vabereki vanenge vari vechechi vasingadi. Vabereki vanenge vari vechechi karememba vari vechechi vasingatombodi zvemabhaisikopu izvi nemafirimu izvi. Anoona isisi maindo kwataida ikoko kwavasingadi ikoko isi ndo kwataida. Anoona because kuseni pape waizinzwa mwashara kuti hey kubhaisikopu kufirimu kwainakidza, kuhoro kwainakidza zvokuti taiti horo time yachona kuhoro kwainakidza zvokuti kuswimming pool kwainakidza zvokuti disco riri kuuya kupi kusekasi zvakwainakidza. Mai mwana iwo hauti handoinda zvozvo twa ichechi ndinotobuda ndotowana plan chete. Taitobuda plan taitobuda ichi chanzvadzi changu chigereomi chakazochaya chakura manje chachondisira magetsi paningirikiri padhore repabedroom pangu so zvokuti ukapabata waigwiniwa. Anomaona taiwirirana saka chaisa magetsi ipapo zvokuti kana vakada kubata dho vanoshokiwa nemagetsi so because inini ndaiti kana cho obudawo ndoti ndomuvharirawo. Anomaona imwe yazvo kungowirirana zvazviya. Anomaona saka kwatakabva kure guys, takabva nekure ndopafeya. Amena kuti achafona here. Ndiani munhu aziva momzi vangusho? Ndiani munhu aziva momzi vangusho? I'm wondering kuti ndiani. Dilitia ndeupi usho? Dilitia ndiwani iwe? Uyu munhu aziva momzi vangu. Unoziva momzi vangu akasheka udhara.
hanzi your mom was very, very quiet, good munhu. Ndakashanda navo. Wakashanda navo, how old were you? Wakashanda na moms wangu nemakore mangani? Liti. And then she was very quiet. Uyu Diana kudza. Moms wangu yaive church story. Yanga iri church story. Wanga iri church. Anmona. But it was an opposite version of me and my brother. Aroko. Anmona. Saka, hey. Yeah. Because my mom passed away a long time ago. Years back. 15 years ago. So I'm surprised kuti hanzi babasha gira. Wavaonepi zveshelter. Vapo ndisanda vaona macomments. Chero vakavepo kuti zvebasa. Handi zvinhu zvakudhara unozviziva. Unozviziva. Zvinhu zvakudhara zvisi zvokuti zvinhu zvakudhara izvi. Unozviziva. Toregere kuzvitaura izvo zvinhu zvakudhara. Zvinhu zvakudhara zvinana basa izvo. Saka guys, munhu achauyi mwana kune tinongoti hedu part 2 guys. And tomirira when she's free, probably when she's off. Andika, so that we can hear part 2 yacho kuti yakafamba sei kuswa nyaya yakareba iyi. Let's hope indi kutongona matrati let's hope acha happy ending yacho akazouraya mushurugu. Ndizva ndingofunga ndingoti dei pakazongobuda kuti finally ndakazouraya mushurugwi. Once I was newly qualified kuma 1995 pa Gwel Hospital. Yeah. Adzoka. Hello Magolide. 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 All right. Atisheta atisiri kukunzwa. Wadzira volume mbijana. Chavata. Chavata. Kachavata beta. Akachavata chirega tichigara manje. Wochiti wedzere mbija. Chichisiya choga ipapo nochitira noisi chikamuka futi chikati disturb. Dziura ipapo. Chamuka. Kocho nyuma yeko chimwana chemurungu chimurungu. Hai, chimurungu chipi paracetamol chivata hauna brongo here. Chipe brongo chivate. Hauna brongo. Shuwa chimwise ma tablespoon matatu brongo chodhakwa chovata. Unayo? Chodhakwa chiti chongovata chizomuka ati kwangochipa 3 matablespoon ebrongo chinozomuka mangwana makuseni. Chomwa mishonga yakawanda wanda chinanyatsoita mushi. Okay. Kachichivatawo zvinai ngudi vanhu vakangomirira nyaya, vanhu vakangozara vangomirira nyaya ichichoda kumuka. Apa ndokubasa ndokune free wifi ikapo. Volume manje vanhu havasi kukunzwa. Ini ndikukunzwa but vanhu havasi kukunzwa. Ya wakunzwika manje. Ndavimbiswa kamari. Ndaona life iri kunoku ndatoplasa kuti mari nechitema mufungi. Apa uneziva ngarako paforehead wakanganwa kuti ndakambokiwa kundaida kupuraiwa. Wakuda kuti ndirambe. Andisati ndanyatsopura. Ndaenda. Ndaburuka paya mbeuvo. Zvichibva zvanzimira nditumire munhu wangu haana airtime, ndimutumire airtime. Wewe umburi papi? Uri pa ringi number chii? Ndamudza ndiri pa ringi number 8.
ndichicheuka kudai so ndione ndiyamira kumashure kwangu nemonaki yake atuya kuzogara mucape town achibva nditi iwe uri mwana mudiki stereki pamadhira uri kuda kutamba hakuna kwaunoenda ndakakudza kuti hakuna kwaunoenda achibva apfuta foni apfuta foni sista yangu yaya kufona kakuda kunzwa kuti munhu wemari ndasangana naye here ndafamba sei semunhu asingazive nzvimbo abadairwa naye zvikanzi mainini toonana mai manje toonana mai manje uya akatobata foni akafona kumusha zvikanzi ameno munhu uya kuti awana sei mukoma atotora mukoma atova kutonomuraya this zvino manje akuchema pai aenda apfuta foni iya zvikanzi ngatipinde mutaxi tiendei tapinda mutaxi muya taenda tanodzika munin'ina uya akashamisika achiona vanhu tasvika tiri tu zvikanzi musavhunduke zvenyu mainini mundivhunduka kuti hamundizive here ndini bamukuru venyu tapinda muhoki muya muyatagara inonzi hoki kuno mukuku tapinda tagara tasara tiri tumba muyamwe akutanga kunditi ndakakuudza ndikati uringopaparika uchiita dzungu ndakuenda kupi kwawaenda ndipo pawakazouya ukaisa mwana wangu mumwena umu ndopamuri apa okay mainini vauya munin'ina wangu ari kuchema aiwa bamukuru zvamakaita mukomazvisa handizvezvi inini nyaya nyanchaigoni nyaya nyakuda vanhu vakuru hamungati maida kuraya munhu kudai moti munomutevera chichichi imimi pano hamurari hamukwanisi kurara pano because ndikutokutyai ndakakutarisa izvo vanga vasingazivani yetove first time kuonana vachibva hangu taura kuti aiwa takanetsana nemukadzi wangu asi mukadzi wangu ndomuda chichi ndatoya kuti tigadzirise zvinhu ndatoya kuzobhesa muno mucape town nditsvage basa ndiri muno mucape town tsvage basa ndibhese ndiri muno kana imba ndokutotsvaga imba torara zvedu pafloor hazvina basa ndichigadzisa zvinhu zvangu okay takarara musi uyo tiri 3 tiri 4 munin'ina inini iye nemwana takarara kwaedza mangwana munin'inawo wazozvinzwisisa kuti ameno marriage ameno vari vakawanana ameno pamwe vari kugadzirisana abuda enda kubasa tasara paya tofanirwa kutsvaga imba mainini ngavatitsvagire imba titotange life yedu kuno chichichichi mainini vaya vatsvaga imba tawana imba hakuna mubhedha atenga mablankets tiri kudya kwemunin'ina kuya tichigara patogara kuya tichirara pasi but every time ndaipepuka pakati peusiku ndaimwana akagara akanditarisa kumeso ndakagara naye 1 week ndichipepuka so ndaingopepuka hope dzaipera ndaimwana akagara akanditarisa ndichibva ndaudza munin'ina wangu kuti iwe zvikanzi inini am against this munhu uyu ari kuda kukuraya hazviite kuti uhurire munhu ubve urambe uinaye kwaiwe chiri kupa chivindi chekuti urambe uchibatirira pamune chii munhu anoda kukuraya ubvunza cherwani siyana nemunhu chete ndiri mwana mudiki uri mukoma pamwe autori advice yangu but siyana nemunhu uyu siyana nemunhu unoita sei ndokutiza ndoenda kupi ndafonerana nevana vamaiguru vangu vaita zvekutengesa vari kuPort West before tichienda kuJoburg handiti ndichibva kuno Cape Town ndafonerana navo paya mundinzwa nditi tiri kunzwa but uri kuitako like tuma eco so uri munesari mukundinzwa ndiri munesari romo asi mukundinzwa tiri kunzwa asi kuti ako tunge tuma eco like asi tiri kunzwa alright taronga paya iwe
tiza munhu uyu ndafonerana nema-cousin sisters angu ari kubarefoot west vari kuziva nyaya yese. Iwe unourayiwa tiza munhu yeye munhu akagarwa muna nengozi wewe chiri kuita kuti usamutye chii? Ndatiza munhu ndabhadharirwa bhazi nemunin'ina nemwana. Iye anga asipo angabuda anzi ndiri kuenda kupi woyo kugoogle kuna ane friend chichi homeboy wandakadzidza naye angoti achibuda makuseni achingobuda makuseni kuma10:10 inini kuma12 ndichienda une mwana. Saka akazosara achisvika akawana ndisipo. Ndarova bhasi ndaenda nemwana kusvika kubarefoot west kuya vanditambira. So ndarondedzera nyaya yangu. Iwe siyana nemunhu iye hazvichaite kuti mugare mberi. Hapa akakuregerera wakutonzi wakaura chero ukaudzana zviite iwo zvawakaita hazvisi. Deni wakabuda mahari ukatamba yako because right now uri kutonzi wakaura. And atori nesimba rekuzvitaura chero kupi because wanga uri maoko make. Okay. Akasara akasvika kune munin'ina wangu kuya. Munin'ina wangu chijaindi chekuti mukamuona pano chimonya chekuti akasvika paari so akada kunetsana naye uya akati inini handisi uya wawaizvaka uya. Inini panapa ndinotamba nemaTaliban ndinoswera takugadzirisa zvinhu kusiyana neni haundizivi. Akatomupandukira kuti haundizivi. Achibva atyikawo kumataka. Okay, fine. Saka mukugara muDurban ainzwa ndichitaura ndine ma-cousin sisters angu ari kubarefoot west vanoita so vanorara vanoshanda so vanoita zvakati zvaakaita. Ndakati same day ndamutiza inini. Iye following day achikwira achinobhuka lodge mubarefoot west mutown. Abhuka lodge mubarefoot west mutown muyamwe aimuka achifamba mumalocation achifamba achiona vanhu vaive vanofamba vachitengesa achibvunza mainhingi munovaziva here? Vanonzi mainhingi vanobva kugweru vakaroorwa vane murume wavo vanoita basa ravo nemurume wavo munovaziva here? Kusvika akaita 1 week akabhesa mubarefoot west kusvika asangana nemazimba akati aiwa mainhingi tinovaziva. Maiwe vakamutora. Taive takatogara panze ari makuseni pachitoitwa chechi yaitove Sunday pachiitwa chechi. Pandakangosimudza chiso changu kudai so kugeti ndimuone uyu munhu mutsvuku but anga akasviba kuti tsva apiswa nezuva nekutsvaga ndione uyu. Ndakashaya kuti ndodiniko uyo apinda. Akati achipinda naava cousin sister vangu vanozivana kubva kumusha. Akati maiguru handina mashoko mazhinji anoda kutaura nemi. Inini ndiri kuda mukadzi wangu. Uyu mwana handina basa naye, sarai naye. Ndiri kuda mukadzi wangu. Handibve pano ndisina tekla. Kana muchida kundiona huipi hwangu nhasi handibve pano ndisina tekla. Mwana hana basa naye, mwana wake ari kuda iwewe. Handina basa naye, ndoda kuenda neuyu. Nzeve yake yanga yapora. Haisatiwo yapora. Vakazama kutaura naye. Vakasvika kuti yanga yanoise nabamukuru vaya. Akati bamukuru dzikama ndokumamisa zvibva usati wakamboona dzikama ndatevera munhu wangu handine nemi nese pano ndoda munhu wangu. Mungandipa munhu wangu ndobuda pano. Zvikanzi aiwa isusu hatina simba rekukupa munhu. Mira tifonere mai vake. Upinzirane namai vake pafoni. Ndobva vafonera mama. Iye ndobva akaita zvaimufonu. Kafoni akaisa paloudspeaker. Apa kumusha vana mama vanga vainzwa nyaya. Zvikanzi mama vakati haukwanisa kutora mwana wangu nengozi here iwewe. Siya mwana wangu wamurova wamugocha waita sei haufi kugutsikana here. Akati mama ndine urombo kukudza izvi kuti mwana wenyu but at the moment ndine simba pamusoro pake. Uyu handisi kumusiya uyu ndiri kuenda naye. Mama vakuchema pafoni paya akadropa foni. Apa tishamwari buda katiende. Indobva ndaramba. Apa ndizvakata zvokuti zvakata zviya.
zvatotanga pakaita bata wabata pamba ipapo nematombo zvidhina. Okay, vafonera mapurisa vanhu, muridzi weyadhi afonera mapurisa asvika. Mapurisa akati achisvika iye wachitiza achienda. Mapurisa akati achitiza achienda, tasara kabani tarara, tati rare kuma 1 adzoka. Saka mwana paive nemwana mucheche murumhanda ndiri wecousin sister yangu akachema zvokuchema zviya. Cousin sister yangu ikamuka ikati inini hameno zvandakunzwa, rumu yadi yakurema iyi, hameno zvandakunzwa pano. Akati achingopedza kudaro, glasi rarisina mabaglabazi akangorova glasi riya, glasi richivhurika, achimwaya petrol, mablanketi muya kumwaya quick petrol, achibatidza stiki remechisi achikanda mukati momo. Uku ari kubatidza mablanketi atakafuga, imba atoitenderedza kudhara nefuel right round yakutobvira atobatidza imba paya. Saka smoko vanhu vakusafuketa mablanketi akutsva paya yave bata wabata mumba. Inini mwana ndakavhunduka ndikajamba, munhu wese akabuda imomo akabuda akabata twake, but ini ndakabuda ndikamhanya ndikakanganwa kuti ndine mwana. Inini ndichimhanya kudaro ndikuda kuhwanda kuti asandione bhikozi akandiona anonditora. Ndakazofunga papaya kuti ndasiya mwana. Pandadzokera jamba nepawindo paya, pandakajamba nepawindo paya, iyewo angapinda manje mukati achitotevera inini. Saka anga kukachidzwa neutsi. Apa takaita kupesana, ana kana kutombondiona because imba yanga yasmoke. Takaita kupesana, ini ndichinonhonga mwana, iye achijamba wachibuda. Yanga yatomhere before twist yese nyaya iyo ikafamba. Before twist mapurisa yanga yangu wi panze, tikabuda mumba muya tichijamba moto, maflames. Achibva apfona achiti this is the beginning, hamusati matanga, ndati ndipei munhu wangu. Muri kutamba imimi, ndati ndipei munhu wangu, mangaraitise kwamunoda, indandibatiki, ende muno before twese ndakatopesa, nditori prepared. Tatorwa nemapurisa paya, hapana munhu wese akutotya kana kurara pamba. Tatorwa nemapurisa, taendwa nesu kupolice station. Tese tiri hope kudaro, taivekwa itisisi murume wavo, munin'ina wasisi nemurume wake 4, inini nemwana wangu 6, munin'ina uya ive nemucheche 7, umwe womukadzi wavaishanda naye vachitengetesa naye 8, taive 8 mukati imomo. Tagara paya, inini manje hameno brain dzadzakuita kunga dzakurasa, hameno zvanga zvakuitika, hameno. Kwava nema-social workers, kwave nema-counselors paya mukati. Ndakubvunzwa what really happened kuti zvinhu zvisvike pakadai, chirondedzera zvakafamba sei. Ndakuramba ndichingonzirondedzera nevanhu vakawandisa, zvakutondidisturba, zvakutondibhowa. Ndirimo muya nemwana. Mapurisa achibva atoti kuti tikuchengetei mese makadaika, it doesn't make sense. Regai tichengete victim. Imimi vamwe tingatokuita kuti muwane matikiti mudzokere kumba, sezvo muchiti makutya muchadzokeri kuya kwamangamura, hakuchatoiti. Mudzokere henyu mukwire mabhazi muende kumba. Vakati it's okay, we will sort ourselves out. Papa kuita kunge pane kurwa, kusawirirana, even kumusha macalls kuna mama panga patone tension. Wauya kuno izvizvi zvinhu zvedu tapisirwa chichi. Tagara tiri mukati muya, vabuda vaenda, ndasara inini nemwana mukati. Ndapiwa room mapurisa muya, ndina social worker mukati imomo mukadzi,
ndiye wandiorara naye nemwana, mapedzi, sanitary. Guys, ndofunga pasvika pamwe pasingaite akuchema. Regai timupe nguva acheme. Regai timupe nguva acheme. Handi mamunza kuti afemereka padenga akatanga kuchema. Regai timupe time. Regai timupe time acheme. Regai timupe time acheme. Ndofunga paasvika vasipo ameno vabva palife. Ndofunga pasvika pakaoma mupolice station mave mapuwa room mupolice station. Munhu yanofanira kunge akapinda mapurisa regai tinzwe. Handisi kunyatsonzwa kuti zvinhu zvakafamba seiwe papa. Guys, regai tinzwe. Dedzai vamwe guys vaya vanga vainda. Dedzai vamwe vanga vatiza vaya vauye vanzwe. Dedzai vamwe. Kwadi urudi kumwa doro. Urudi kumwa. Hasi ndakagara newe ndiri palive. Hauna novata. Asi hausi kunzwa nyaya iri kuno. Ndovagara pari pacheya. Regai tinzwe kuti chakaitika guys. Regai timpe nguva acheme. Then also dzokotaura. Thank you mwanangu Tendai. Thank you. Ngatimpe time acheme guys. Atimuona she's starting to cry now. I think something horrible happened ipapo. Mirai tinzwe. Ru episode tichapuwa zita, tichapuwa mfana nyimbomira, tichazobvunza kupesira kuti zita rake ainzani. Because you never know kana achiripo munhu uyu ka pamwe anodaro achiita sei achitodhetana neumwe munhu munhu asingazive. Antiona. So gaitinzwe tichabvunza pakupedzisira. No, kana ari mupo munhu uyu mushurugwi guys munourayiwa mukumona kuti atoti anzi zvanzi I thought ndakasimba but no. Ndimufonere. Anzi Sisimeli to be continued. Jaramba, I thought ndakasimba but no, anzi to be continued guys. Let me check on her kuti is right.
Nah, guys, she's not okay. She's not okay. Aritochema. She's not okay. I'm just, I wonder what happened. I wonder what happened. Aritochema, she's not okay at all. Hanzi, I can't even talk anymore. Aritochema, Hanzi, Sisimeni, I went through hell in life. So let's, guys, okay, let's just end this. Hanzi, thank God I'm still alive and healthy. Mvaisama crying emojis. Aritochema. So what we can do, guys, is like, maybe let's just drop. Talini wanonoka zvokuti do ingava ndinoisa manotifications one kuti tikutanga kune live yakati. Guys, I think party yasvika pane zvakaitika, so let's just drop this and then we'll continue. Ari kungoramba achiisa macrying emojis, guys. Prada, nyaya yekutaurigwa uchiita zvokukutaipigwa hainakidzi. Inoda muridzi wayo achirondedzera, unoda munhu achitaura. So ndamuti okay, ndamuti chirarako, then we'll talk tomorrow. I'll check on her tomorrow, right? Guys, let's give a time. We understand, because I think kumberi kune nyaya, guys. Do not miss out for the party 2, guys. I will still advertise it. Do not miss out for the party 2. And muri kunzwa kuti this is party 1, but ataza pasvika nyaya kuti ndiri police station, andika ndo patagumira in case azoya ndagumira papi, ndiri police station, ndarara police station ndine mwana, we don't know what happened, andika ndo paita that's when she broke down. So let's just give a time, guys. Atimusiyei, let's continue. Let me check up on her tomorrow. Tozunza kuti zvakazofamba sei. And I also thought she was strong. Narodzanadzo, I also thought she was strong. So it seems as if kumberi kune zvakaoma zvakaitika, because narodzanadzo ndambokudzai pakutanga munhu ane nharo zvokutoti ndasingambofunga kuti achaita broke down palife, animaona, and handinambofunga zveshuwa. So it seems as if kumberi kwenyaya ikai kune nyaya. And okay, again, the Muzans tell her that we love you. Okay, let me just tell her. Okay. Right, so yeah, guys, ndo zviripo. I think we have to stop this, guys, and then we'll continue. Time yedu neso yafamba. I think it had a 3 hours trip and up antika, guys. So let's watch out for the party 2, guys. Again, you have a story that you want to share with us. Yes. Papa.
you have a story that you want to varugomera mutv nakuti talulalula mupapa patv pachena chene papa animona. You have a story that you want to share with us guys, feel free to inbox me anditika, then we schedule a show, then you tell us your story. Inobatsira mumwe munhu anditika kuti tizive kuti zviri kufamba sei anditika, inobatsira kuti tidzidzise vamwe vanhu vari mudzimba vanofunga kuti rudo, kurohwa rudo anditika, ruchengera rudo vasingazive kuti iabuse. Andimona hanzi chii chiri kuitika kubackground kutorohwa lula chaiyo yakasimba chaiyo lula pari kutorohwa lula munhu akasungirirwa kudai sa kutorohwa lula akasungirirwa kudai naimi zvacho ndimazviona saka asamuraya naiwe apedzera kuti lula akamuraya timazviona. So guys, yeah, amene anzi channel ipi Sunday TV inechi 108 108 channel 108 animaona vedu wendanzi wanzi recap the story please Lori. I'm not going to delete the live vedu oisawo maheadphones ongonzwawo inochemedza nyaya ndikatanga ka andipedzi 3 hours ndichingo vedu vasikana ndizwirewo tsitsi animaona. Saka taneta guys, taneta ngatibatana nemuchirongwa chinotevera mangwana. Actually I don't know what happened, you know guys, with these people who were abused. Yesterday, soon after live yedu yanesuro, I got a guy who called me akasisimeli andika ari ku diaspora, I want to share my story with you. Akatondipa picture yake ekuchishandisa picture iyi, though it was a little bit blur, right? That guy akaabused. That guy went through hell. Murikunzwa zvokuchera paindiro ndedzira ndakangoti yezvo zvinhu zvakadai zvinoitika kuvana vakomana naimi. I don't know, ndofunga afuma ine cold feet makuseni animaona zvikanzi I'm not strong sisimeli, I'm not emotionally well, ndiri munhu wechirume. So for me to break down to break down pamberi pevanhu palive, I think just give me time, let's cancel this show andimaona. But akatembe ngauya nesuro, so ndikangomuti okay, take your time andimaona, and then you come, because abuse iyi haisi yevakadzi chete ndozvaida kusamataura kuti abuse iri kuvarume. Inini I was abused, anzi ndakatanga kuabuswa ndiri grade 3 nemurume uyu, anzi ndiri grade 3, zvokuti zvimwe zvacho zvachazokudza izvo kumberi it's not up to me kuti ndikutaurire, but mwana akapinda busy yeye animaona achiabuswa nemusikana webasa animaona. So zvoda muridzi ari kutaurirai nyaya yake ari iye antimazviona. So guys, zvanhasi toti zvaguma pano antika ngatisangane muchikamu chinotevera chakuswera chamangwana sora mangwana. Kana musingatengi data munofunga kuti ndechingoya panapa ndinoya nemvura, munoti ndoya nezvigrapes ereshi naimi ndojuisa grapes kuti tiite malive aya. Umwe anongotiwo kuinbox isimeli pfe ndauya imari iko ikandimbobhadhira data iri tinyatsonzwa nyaya dzoramba dzichitsva dzichiuya. Africa data rekuafrica kunoka rinobhadharwa guys, harisi data rareningikiri. Good night true episode harisi good night adala gonyeti harisi data rekuti aikuna diaspora ekuno kuafrica munozviziva muudzwe anomaona. Ati tichigamana apa kuti tichigamana antimaona kuti tirambe tichiinda mberi nemalife aya tichigamana because panapa ndipe malife chete anomaona, only lives. Saka ati tichigamana anditimaona. So yeah guys, I love you all, take care of yourselves guys. Musakangane kuenda kunosubscribe kune vasina kuona, musakangane. Good night Elita, musakangane kuenda kunosubscribe kwantika kune Auntie Melly's Diaries ku YouTube andika moenda ku YouTube. Good night Anna Sibanda kuna ku YouTube na Auntie Melly's Diaries, go and subscribe ikoko zvakare andimoona ku YouTube andika tisupportane ku YouTube uko mukangonesa support subscribe koko andika zvinogona kungoita futi antimazviona. So please moenda ku YouTube munotsvaga Sisimeli's Diaries, then mungono subscribe ikoko andika kuti zvinhu zvachona zvifambe. Hanzi give number sichengisiwe, uya ku inbox zvenai sichengi, uya inbox ndikuudze, uya inbox zvoda ndise namba dzangu pano vanhu vadzione. Aiwe sitembi sichengisiwe nyati woza le inbox
iza inbox lapha ngizokunikeza inbox yami. Just say hi inbox ngizokunikeza. Andiona. Then you guys then you come again and then turamba chingodi tichingotaura ndika. Mukona ti it's entertaining. Zviri kunakidza muri kuona. No kutukana, no kubashana, tiri kunakirwa, tiri kufara, tiri kuteerera like storytelling. Imoza tichikuratidza ngano nambuya. Tiudzwa ngano but idzi ngano dzinenge dzakatoitika chaiko. Anoona zvichinyatsonakidza. Anomaona. So azvinakidzi zvonakidza. Ndikunyepa. Nanzi naGanas muchasisa dhisana mali. Ganas ndochanisa wifi. I-Wi-Fi zvayo. But handiti Wi-Fi unongoziva iwo Ganas uri kuno unozviziva. Inoda bhadhagwa zvego Wi-Fi we Ganas. I-Wi-Fi zvayo Ganas. Nyaks. Iyo. I-Wi-Fi. Anuman anzi yesi muchiri pano. Tiri pano. Arisi I-Wi-Fi guys. I-Wi-Fi. So thank you guys. I love you all guys. Varikuti data. Inbox me mukati konde tobhadhara futi tinoita top up wifi yaya yobva yawedzera totoramba tiripo mangwana kusendi tunomukati chino hanzi ndaisa 1 ndina kuzviona ini Brian Manon Kaso asanda zviona totomuka makusendi tichitoenda kutelcom totonoita top up yewifi kuti data rirambe varamba chikanda muwifi imomo zvirambe zvichingofaya antimaona. So guys, let's just watch out for manikiri ma notices kuti kunenge kune live yechi iri kuya antika and then mogarira ne time try kuti time ite a little bit. I mean 7 now is 7. Oh, thank you my Kiki, thank you. Yabaika ni mistake normally antarize vanhu pamangu pamangu antarize titotamba inini ndinomunoziva kuti zvomba mangu inini ndinomunoziva pa Facebook ngatambe inini ndinomunoziva pa Facebook, right? So tikati konde tinobhadhara totamba andika watch out kuti live ndino advertiser before kuti ndeipiri kuya handimaona and then imwe mchiona kuti ndeipiri kuya time handizivi tikati 7 dzekuAfrica i5 dzekuEurope dzinenge dziri sei but 9 I think munesanenga 8 I think munesanenga gara pasi 8 munesanenga gara pasi I think so. So guys, I love you all. Take care of yourselves guys. Tobatana mangwana ndikave ku inbox mondibata ku inbox. Brian ndakutokubata ku inbox right now. Bless you guys. Take care.